right hanzi navamatavire hanzi sile sidumbu umkando ule sidumbu umkando ule sidumbu navamatavire kureva kuti chando chinouraya chando chine makuva chine vanhu vakafa pasi handitika right guys masikara sema mukasema nerikumatimana nyika ewo guys ndatega ndimboridzira chando kwatonhora guys hakuna kumira mushe kwatonhora izvozvi vanhu vanenge vangopfeka kunge vanopenga so handitika muri kuhere uko madiaries madarling diaries how are you salibonani dhumela madekwanabudhi muri sei hanzi chaya zvachadimbuka denda ndisingaumutsiba koni manje andifunga ndakarira zvakaipa handimoona mutsiba wangu uri kurwadza apa pisapa ndakarira zvakaipa nezuro saka mutsiba wangu ndikadayo undasokuti unogwadza tichati vana vagondikwisa kana ti baba vagiribheti vagondikwisa kana ndorara handitika guys itai muchidedza vana madhumbe vanonzi vana madhumbe ava ndo vasikana vanoshanda mudzimba vaya vanobatsira basa vana madhumbe handitika vanobatsira vasikana vamwe vanobatsirana nemi mabhosi basa remudzimba koita vana hanzi mauya here namai venyu namagi mai mikela mucomment section koita vana maigweshe nanavagweshe ndivo vacho vanenge vari chimabhosi acho vachishandirwa handitika right toda kumboti mwini timboonesana zvishoma panyaya namadhumbe apa asi tisati tapinda munyaya namadhumbe guys chakavharwa chakatosiliwa ichi chatumirwa nomwe mudhayari so pane mudhayari akatumira but ndandisati ndavhura chinhu ichochi ichi ndoitona pane mwe mudhayari akatumira asi akanditi chinhu ichi ndechadhoidhoi taura kwake akati munopa dhoidhoi asi handisati ndaona kuti chii ndoitona ndechadhoidhoi ndoitona asi akambinga anditaurira achiti zvinhu chake okay right okay murikuona guys murikuona chinhu ichi chinenge pillowcase kaichi iyi pillowcase 1 asi zvakabatana iyi ndeyechi2 iyi ndeyechi2 iyi ndeyechi3 ode vanhu vari kuita matricks sekutsvaga mari ichi ndechechi3 ichi handiti iyi saka ipillowcase 4 in 1 iyi ipillowcase 4 in 1 dhoidhoi yautore pillowcase yako okay saka iyi pillowcase kwai 4 in 1 iyi mbwana unoisa chikusheni mune chekutanga umu oisa chikusheni mune chepiri ichi uyotore chinhu chako ichi oita chikusheni mune chetatu oita chikusheni mune chechi4 handika sechando ichi handitika mwana oisigwa makusheni umu ogara masofa paya ndiwo anenge aida kugara pasi ogara pamusoro pechimakusheni chake ichi handikakaisa chakanaka guys 1 2 3 4 oisa mapillow 4 zvimapillow 4 umu handimaona saka iye obva agara pane ichichi anenge achidzirwa kana achida kutamba panze handitika otamba pamusoro pechinhu ichichi andi akaisa mapillow umu haasi pafloor chechi uyu munhu akangwara akasona chinhu ichi handimaona ane idea handimaona saka izvi ndofunga ndezvevana guys izvi handiti ndezvevana motengerawo vana venyu ichi moisa mapillow imwe ndatochipeta hangu kudai handimaona motenga moisa mapillow moisira mwana panze achitamba ari pamusoro pacho ari kuzama kuraramawo ichi mudarling diaries uzvo handimaona ari kuzama kurarama saka ichapiwa dhoidhoi ichi you heard what she said how are you going to use it what's going to happen what are you going to do put it in the bed no you don't put it on the bed you put one pillow here another pillow here another pillow here another one here 4 pillows then you can put outside and you can sit on top of it or you can sleep on top of it or you can put in the sitting room down you can sit down not on the sofas because I think when you're sitting on the top sofa you like to jump on the sofa saka each guys each quite 250 antika 250 each 250 each chinhu each 250 each icho 250 right pane zvimwe zvandapiwazve zvinhu zvacho toda kupinda munyaya namadhumba but ndikutoita ndichirangarira kuti pane zvimwe zvinhu zvishoma duku zvandapiwa yapano rekai ndikutaridzei
Madiaries anenge achichaga kurarama guys, darling diaries anenge achichaga kurarama handiti. Saka kana tichigona kuti zvidawo ngati vasapotei handitika. Saka uchichida hanzi 200 rand Angelina, hanzi 200 rand. Saka kana uchichida icho chekuisira mwana wose mapilo ndoto chichiro munhu mukuru chinotoita ini. Munenge musingasashei mapilo nababa, munongoisa mapilo enyu 4, mapilo ongoita chiri 1 kudai, chongoita zipilo 1 kudai. Hanimona, so that hapana zvokutsaudzana kuti baba noenda kukona maenda kukona. Munenge makangosanganiswa nepilo, nokuti mose muruda pilo ka munotongodhumana chete muchitsvaga pilo yoyi. Mukudhumana imomo mune zvinozoitika. Hanimona, because pilo kana mwene mwane pilo yake, imwe pilo iri kukona uko, andika imwe pilo iri kukona uko, anditi. Saka umwe akazodai mwakadai, ndopanozotangura kuti pave nechihuri chokuti baba vanenge voenda kunohura, andika. Sorry henyu mwene wazvo kana musina data ufunge, pane vamwe vanhu vakafanana nemi kana ukaenda chinhu chako uchida kuti utengeserwe neni. Handingamhanyiri kunotaura nyaya ndisisina kutengesera vamwe vanhu, handitika zvavanenge vachida kutsvaga kurarama wosewe, handiti. So sorry hako mudikani kana usina data, wotozodzoka kana tatanga kuita. Iko zvino zvidambomaketera vamwe vedu, iwe ukatouyawo uchinoda maketerwa. I will still do the same. Vamwe vachipopotawo, hesi kani chanaka popo, vamwe vachipopotawo, ini ndichingokutengeserwa zvinhu zvako kuti zviite square. Anditi waona. So sorry munin'ina, ndikuzvinzwisisawo. Hanzi tikuzvidawo totenga sei. Unochiuya kwandiri ndobva ndaningirira, ndobva ndakuzokutengesera, ndokupa namba dzamai avo wobva wataura navo. Ukauya ndobva ndakupa the white one, the small one on top of those dolls. On top there's the white one, the one that is white. Go and take it. Kurumidza. Hanzi indava kudiko na ningikiri. Na popo inatanaka uyanzi kudiko. Kana popo kana isi tirive pano, aiwa tirive pano. Tinenge chida kuti tinosapotana guys. Nasi titoripo panapa tikutouyawo futi titori kusapotawo vana madhumbe zvakare. Somehow I don't know why and how vana madhumbe are somehow close to my heart, because sometimes they make our life very easy. Kana vasipo vana vakava tinogona kustruggle zveshuwa, kustruggle cheko. Munozati vamwe chako mukabvunza vana mai gweshe vakawanda vari panapa mukamubvunza kuti socks riri pakati, umwe anenge asingatozivi, anodependa na madhumbe kuti audzwa kuti socks ndakaisa pakati, iye pachake zvinhu zvake haatozvizivi. Handi saka vanhu ivava vakatokosha mufunge, vakatokosha zvisingatoiti. Tinogona edu kuvatora for granted ka, but vanhu ivava vakakosha mufunge. Vanotokuzira atoziva kuti mwana wako adya, mwana wako abuda kuchikoro, mwana ada kushainirwa bhutsu, zvimwe zvinhu zvausingazivi iwe maigweshe. Iwe maigweshe zvinhu zvaunenge usingatozivi. Saka zvinhu zvinenge zvakatokosha izvozvo mufunge. Then koitawo izvi kwai zvapinda mustaira izvi. Kwai zvichangopinda mustaira wezvi. Ani muri kuona izvi. Asi ina sanda chigadzira kai chinde changu ichi. Asanda chigadzirisa kuti ndicheke semunhu akari kwa madred 11. Asanda chigadzira, asi muri kuchiona ka guys ichi. Asanda chigadzirisa guys, ani muri kuona. Asanda chigadzirisa. Asi kune vava ichi choda kundicha, asanda musazoti asanda cheka, ani muri kuona asanda cheka. Ndandakari kwachi madreds. Ani muri kuchiona ichi. Very light and very simple ichi. Very light and very simple ichi. Ani muona. Kuinde umwe osho. Anditi ari kutengesawo tuwigutu. Chakanaka ka guys, muri kuona ka. Tanaka popo yaukwamenetiwe kwakanzi tanaka kukosimeni musapfeke mawigi. Anokushatisa anokutsai chembere. Zvino iwe madhumbe ini mikela wakandudza kuti kumesi kwangu kwakasimba. Andika iwo tukaendesa pfeke mawigi. Kumesi kwakasimba kudai. Anditiona. Kwai kumesi akati kumesi kwakagwinya kwakadiko andichaziva sikune shoko rakatandisa. Anomuona. Saka muri kuona ichi chakanaka ichi. Very comfortable and very nice. Yes Viki. Ani muri kuona ichi ichi zviri kutengeswawo zvakatona zvine makala aunoda, handiti zvine makala zaunenge uchida akasiyana. Handiti mawigi wayo asi vaya vari kupinda musama kuna na UK uko, sama yenyu UK yasvika utu ndicho tikaitoka utu kune kuchipisa, utu ndicho chaito tokanaka tunutu chiri very light. Handi saka vasikana vari kuita mabasa, vasikana vari kushanda, handiti ngatisapotane semadzimai, handiti ngatisumudziranei. Saka mawig aya, iyi wig yake iyi anoshandisa kuruka iyi 100% Brazilian. This is 100% Brazilian. Iyi anoshandisa kuruka, haasi mafeki aya ekutoti unogona kuti aina, unogona kuchitonga netongo, unogona kuchi aina, unogona kuchidi chinongoita zvaunoda iwewe ichi. Anoona chinde zvaunoda zvakatosiyana. Sanda nyatso kuchigadzira hangu guys, nasanda nyatso kugeza. Musana ndiri kuita makeup anomoziziya. Saka ndazocheka ndaita makeup zvakanaka ndakagadzira tsiye dzangu, ndapfeka ma eyelashes aya guys, ndanyatso kupfeka.
handiti maona. Saka nefesi dzedu dzekushinga idzi, saka munenge muchizoona kuti ndakatofitwa zvazvokufitwa zvamaifitwa izvazviya zvokuti chero une godo unongosara negodo rake, ini ndichitongodarika ndichitongoita, hani maona, right. Saka guys, hani muri kuona ka anodawo wigi idzi, please varipo futi emawigi montibata ndokupai namba dzake. Une variety of wigs, kana uchida makills, kana uchida dzakasvika kumagaro kuma 100% waya, kana uchida dzakadini, it's up to you. Anditiona mari yako chete. Saka ichi chakadai ichi andika ndezve marich cousins izvi guys, asi zvana wanga sesi kudai anditi hanzi fesi yakasimba ujairigwi. Unoziva kuti iwe madhumbe chimutare chako chanongotara ichi isusu kuti kachizochikonvheta kuchisa kuchivhitori chedu kana kuchishona chedu chinotonga nyika ichi, kunenge kuti fesi yakasimba kunenge kuri kutotuka munhu asi ndangowisa kuti aiwa shona dzinosiyana, shona dzakasiyana. Saka ndakazvigamuchira, animaona hanzi madreads ndizvolo. Aiwa ana ndikazori kueveryday ka yese rutendo kajawa. Saka vari kudawo mawigi hanzi 1001 wig yako, handiti 1001 wig yako. Lindali ichinhu chakatonaka manje zvikuno kuSouth Africa ndo zvikutotopa zvinhu izvozvi, zviri kutofamba zvinhu izvi ndo zvinhu zvikutotopa izvozvi manje, ndo zvitori mufashion izvozvi. Maybe handina kuchigura chete ndosakaona chichine lesi racho, asi ndachigura handitimaona, asi ndachigura chine lesi racho, but izvi ndo zviri kufamba izvi manje izvi kunoko. Vanhu vakawanda tikuona vakapfeka izvozvi mazuva ano, ndikuona vakapfeka izvozvi. Kana ndazonyatsa kuchigura zvakanaka ndanyatsa kuchipfeka muchachiona. Handiti asati ndachigura asi ndachipfeka ichi ndichevarungu ka ichi guys, ndichevarungu ichi ichi chakanaka chinhu ichi guys, right. 1000 right. Saka chirega tipinde munyaya yedu yanhasi, handitika nyaya yedu yanhasi chirega ndichichinja fesi yaya fesi yekusimba, fesi yekutsonga yekusimba iya, chirega ndichishandisa iyoyo, handitika chirega ndichisi. Sabina wasvika sei pano takakubloka pano iwe? Kwangondituka ndokubloka. Hanzi I want wig sisimele, I'm a poor cousin. Iyo Sabina ugoita poor. Haiwa ungaiti poor. Sabina Ruish ndakuona comment section ndikanipo ku addressa 2 minutes. Sabina iwe neni tave vanhu vechikuru tatichemberei. Sabina ukoona munhu wawo kuma 40 unenge wa munhu watichemberei. Zvozvo kusura chita kunge vana vadiki Sabina chungoita marive kungotuka vanhu Sabina, tichingoita marive asina basa asingadzidzisi. Sabina abi yangu izvazvichaikodzeri zvazvichaiti. Wona even my likes ari kukandwa nevanapo. Wona even my likes ari kukandwa nevanapo. Sabina ndikutaura newe nhasi 1-on-1 somunun'una wangu. Ndati tionesane, handiti ka square tinyatsoonесana. Ndakuona kam comment section nhasi ndochimbotaura nezvako handiti. Sabina une vanhu vakawanda vanotokuru. You are very powerful Sabina. Une vanhu vakawanda who looks up to you, vanotokufollowawo handiti. Saka I think it's high time kutamba takatamba kumasure uku, tikafara tikagwabvurana tikaita majokes tikawanzirana tikaseka. Iko zvino pave nema 20 something vana ufunge vari paFacebook apa mazere kutoti dei takanga takakurumidza kuita vana ufungeka ari mazere evana vedu. Hazvichadi kuti tirambe tichingoita zvokungoti mangwana vanhu kuti toita kutongwe mapenzi, kuita kunge kutwa mapenzi Sabina Mai Mandela nevanhu kunzi Sabina upiko tarisina sisimeli vapiko vandarasina kwana takuda kutiko zvino Sabina ukonzati you are powerful zvokuti ukatanga kuti iwe wakuda kuita gym instructor yako yaka unoona kuti mazani takafuta sei wona utakanganisika kumusita bvanganyuka kumeso ninyaya dzelockdown dzekusimba ndo patakuda ma instructor aya zvokuti ukati kune vanhu voraiti ma diaries nhasi ndiri pano serious business. Let me teach you 20 minutes, 30 minutes, 50 minutes. Uchidaro, you can start a program in a powerful Sabina, a very powerful Sabina. Izvi zvemakuwa zvokutedza nyaya dzevanhu nokudidi. I think mningi wangu takadarika stage yacho. Takadarika stage yangu yacho ndoto yatakatodarika. Zvokuti tinenge tichitora ma screenshot, tichinotsvinyirana chidini indona sokuti zira redu harichadi. Tinogona edu kuzviita but zira harichadi tinenge tichingotukwa nevana. Tinenge tichingoshowdwa nevana. Ufunge mukaona makomezi asinoona diki unonzwa kurwadziwa chituka zira rine 40 years, 41, 42. Unyatsona kuti hazvichadi. Takuda tiita zvinhu zvinovaka. Sabina, you are powerful iwewe. And some of us wants to lose weight. Yes. Also, inini chaiye. Ndatambura nekumwatidzi siri kundibatsira. Zvotoda kuti tichidzokera pa drawing board yegym. Iari fit. Andimaona. So she can do something. Tikati notogona kuto zvinotosumuka. Hands I can dance also. Yes.
andiwana. Yes, you can come here entertain people. Unonakidza unika comedian karima uri zvokuti samwe ukataura nongoseka zvinongonakidza in what not and antika idzi dzenyaya dzevanhu idzi zvekuti ndingazodai zvazodai takazviita iwo unozviziva munin'ina wangu takatamba mazviri tikazviita takusiyira kwave nezvana zviri kumunyuka zvandiri kuona vadiki hanzi vana Bridget vari kunetsa chaizvo kunana Instagram uko paFacebook ukaona maghost anenge achikutuka ya Sabina nesu vanenge vachituka vaya ukazovatsvaka va indakabata wani kana rakanditanga rakandinyora zvokuti dhuku mavhira paya unoriziva Sabina ndakadzoribata kuti dzvi in person mwana uyu she was only 26 ndakamuudza pano padiaries bvunza madiaries apa ndakamubata apa rari muno muRustenburg apana ndimuzivi iye handizivi wakangohwawo ndokufamba nenyaya kuya kuzonyora pamavhira kureva ndokutukwa ndokudi achitaura zvinhu ndakazomubata ndikamudhirekodha ndikauya naye pano ndakamufonda ndiri pano ndikati taura nyaya yangu achindudza masikati kodi neuri wofa unofira zvinhu zvausingasivi kuhakira uchaira zvinhu zvausingazivi saka mwana chero chida kudi unoperegwa guys ndomubvunza nemakore mangani 26 satotombosvaka na 30 watinga kuda zvauchakuvara nhaiwe Sabina mudiki kwandiri zvauchakuvara nhaiwe nekutanga asimelisori henyu chichichichi what hanimona vana vadiki voga Sabina pana kana munhu mukuru vase ava vose ava manhingirikiri vose aya vazhinji maghosti vana kwatiri so vakaona kuti kaita zvakanaka vanotedzera kuita zvakanaka vakaona kuti chiita zvongotuka nevanhu everyday naye vanongoti madzimai aya anongotuka vanhu achingotedzera kungotukawo everyday zvokwada zvizanyatso kubuda mushe titori papa kutotsiurana iwe nekuti apa munin'ina wako wanza zvisiri izvezvi apa mukoma apa zvamaita hazvisirizvo handiona so tinokuda Sabina, we love you so much. The reason I tell ndikuzokubloka ndichidi hanzi na my dear please pin your PayPal zvinondogoiziva here inozika mucomment section cheripoki andiselina gavaiva pina PayPal iri kukumbirwa apa handiona ndakandangoti zvino ndikaramba ndingoona zvanongochingondiita everyday uchingondichinyira ndopesa ndakupinjurega ndichingobloka ndisaone hangu ndisaone zviri kuitika ndaida kuti paite peace saka ndairamba ndakadi ndakangonyarara ndosaka ndandisingakupinjuri kachero kadii ndasingatozviona ndakakubloka apana ndaiona ndaikozosangana munguva nongosangana nazvo zvinyogwa mukoments umu hanzi you gave me a chance my sister yes and ndozvainyanya kunditi Sabina ngomani vanhu vese vakauya vakamutuka vakamukondema vakamudii vakomana ndakafira iyoyo kuti ndakati hakuna ndiana nebepa rekupenga kwake ngauya handipewo mukandipa bepa rekuti anopenga ndosiyana naye kana pasina bepa aiwa uyu munhu tongototamba naye pano mumalife ndotomupa pre-approval aite yaanotoda handichimaona and truly I did that handichimaona so even masimba ndamuona nhasi adzoka achinyoranyora kumvekemveka chidini we love him as well but masimba tinoziva here kuti dzimwe nguva sometimes handizivi zviri kunyanyisa kuitika kwaari kuti chii ini anombodurura mwoyo wake kwandiri mazano ndakatomubloka ngatina ndichahwisi kuti kuya kwavaiti simeni ndo zvakutonyatsoitika herezvi kana kuti ichiri bhuku ndandaiva confused kuti bhuku rokupenga kana kuti zvakutoitika handichazozivi ndikati rega ndibloki nokuti one thing mangwana anenge ari muinbox mangu tichifara singaiti the next thing ndiri kuitigwa live ini yezvo ngandibloke handimuona hanzi Sabina mbo ndakaisira vanhu I know madhumbe somewhere she's got a good heart Sabina truly speaking she's got a good heart somewhere but dzimwe nguva unozati Sabina munhu wekuti akaona vanhu so anomboita manyemwe handitiona omborasika handimuona omborasika saka ini ndakuzotamba netaura nevanhu vakaona vanhu isipere nadiki bai zvanozotaura ndoti manje ndoita reach out kwaari sei Sabina ndozvaanotoda izvozvi but ndafara sereki Sabina auya pano Sabina atoti ari kutofara nesu bhora mberi hatisi kumira patinenge tichikanganisa anenge achingotsiudzwawo sezvatongotsirirwa tongoitwa nomwe mucomment section pano kanganisawo tongomuudzawo murudo tisingatyi kuti kwanzi tinozoitigwa malive ekutukwa nezvirungu zvake zvaanotaura zvepamusorosoro zviya zvekudzidzadzidza isati nakudzidza iwe Sabina usati tuke nezvirungu zvako zvepamusorosoro zvanongoitika nazvo zvezviya isi tingori maordinary orevu handimuona right guys nyaya ndauya nayo pano kuti nditaure nhasika inyaya yana madhumbe vana maigweshe regai nditange ndichiti anditi ndinoda kumbotanga ndaadhiresa abi yangu ana maigweshe vana maigweshe ndikureva imimi madzimba zvikuru sei mazimba mune vasikana vebasa vamunoshandirwa navo vari muno muSA kunze kwenyika kupi vasikana ngatibatei vasikana ava zvakanaka vana vevanhu ava vamunogara navo kana une musikana uchida kuti une musikana handiti musikana wanongochinzi musikana webasa hasi musikana webasa mubatsiri wako
nokuti the reason yakaita kuti iwe umuhaye kuti ndiri kutsvagawo musikana nekuzondibatsira basa pamba pangu. You cannot afford to do everything zvaunenge uchiita uri pamba, kuti wabva kubasa wakaneta wouya uchitanga kubikira vana, usati waenda kubasa makuseni womuka wotenga kugezesa vana, wotenga kunodropa vana, saka wotsvaira mumba wozodii. Saka unoda mumwe munhu anokubatsira handiti. So chekutanga toda kuti tingoadhiresana pachedu isusu, nokuti ndaona zvakawanda kutaura kudai sakusi ngotaura kungoti ndangononga. Ndinenge ndanzwa zvakawanda nevasikana vemudzimba, ndanzwa zvakawanda vachindiudzawo kundinyaurira sasisi vavo, ndozoonawo ndoga ini kugurupu ravo ndiriko rana Madhumbe. Vamwe vacho vakamboprotesta kuti ndidzingwe ndibudisweko, ndikati handibudi, ndoda kugara munoda kuona. Havana kuzarizina ndaiti ndoda kugarirawo kuti chii, ndaigarira kuona kuti chaiko chii chinombonyatsoitika mukati medzimba mavanenge vari machishanda. Isusu pachedu maZimbabweans tikutichana sei? How are we treating each other as Zimbabweans? And most of the posts dzaunoona vazhinji vacho vari kuchema, vari kukomplaina nemaIndians nemaZimbabweans, vari kuchema nenyaya yemaZimbabweans bosses nemaIndian bosses. I just so wish kuti dei papa neanogona ngotegawo maIndia mabhosi enyu mwe munhu asiri iwo unomushandira tingotsiurana pachedu pano nhasi, nokuti kuita munhu anokubatsira mumba. Munoziva here kuti vamwe vanhu ava handiti vanotoya chikushandira mudzimba dzenyu vakabvawo kudzimba dzakanaka chaizvo, kudzimba dzine background yakanaka chose, but because ari kune imwe foreign land ari kutsvaga magreener pastures handiti haana mapepa, haana choice yekuti anochuza basa rimwe ranotoita. Vamwe vacho toreba diploma chaiwo, but anenge asina choice yekuti ndoda kuita basa randakadzidzira kuchikoro, because munoma mushandi hazvishande zveusina mapepa. Unofanira kunge une mapepa ako sezvinokuitwa kuna diaspora. Anomaona omupesera tiri kanitemberi kurira opesera kunotsvaga chi akunotsvaga basa even remumba anti mazviona. So madzimai ava masisters angu nevanin'ina vangu, kana matorawo vakadzi ava kana vasikana vachiti vakushandireiwo mumba vabatewo zvakanaka. Ndakabatikana Stereki nemwe mumadhumbe achindiudza kuti sisimeli nditsvakirewo basa. Ndikati unogoda ndikutsvakire basa kwaunotenda kuti sisimeli ndinosigwa 2 slices dzechingwa. Handisi kutaura fiction, ndikutaura reality. Ndinosigwa 2 slices dzechingwa makuseni amai vachienda kubasa, kuti ndikati ko kana vaenda kubasa saka haugoni here kusara kuchitora chimwe chingwa chidya zvikanzi zvinotoonedza because mumba vacho mune makamera pese pese. Yes, I understand makamera akanaka chose, tinenge chitirawo kuti nesuwo maZimbabwe tava nerepetition isina kumira zvakanaka, tinoba zvisingaiti mukati medzimba dzatinoshanda. Ofuti tichasvika ipapo handitika. Asiwo chikafu itoilet vasikana, chikafu chokuti tizosvika pakutotora kunyima munhu chikafu anokushandira chikumuverengera 2 slices dzechingwa, iwe ukapuwa 2 slices dzechingwa ungaswera here? Wampa 2 slices dzechingwa uchaswera, utaswera achiwacha, uchaswera utaswera achiwacha, agoklina madziro, agoklina pasi, agodi ne 2 slices dzechingwa. Veduwe ngativei nemwoyo, ngativei nemwoyo, ngativei nemwoyo, utsinye ngatisiyei. Tinoexpecta kuti Zimbabwe yacho inochinja sei kana chiita nautsinye pachezvedu. Wakatora a sister kuZimbabwe kuti kana kuti muno kuti akubatsire basa, antika treat that girl kana that lady like your own sister. Uchiona zvizvi zvinokufambira, treat her as your own sister. Shanda naye, gara naye pasi panokanganisa mutsune zvakanaka. Munoziva kuti kune vamwe vasikana vebasa vanorohwa mudzimba nanabosi vavo. MaZimbabweans imimi mabosi muri kudira mambama kuvasikana vemabasa avo. Where did you get that right? Kuti udire umwe munhu mumai vakuru ndivamwe ndivana mai ndimai vane vanhu vakadarika vako vari kuuya kuzokushandira, unosimudza mbama kudira mbama. Ndakarwadziwa nenyaya ndakaona musuno pagurupu ranaMadhumbe remwe musikana achitaura hanzi ndadzingwa basa mufunge because imbwa yake, imbwa yepamaraini yauya ikaruma imbwa. Vakomana munhu anenge ari mumba, anenge ari mumba achita basa remumba achiklina mba, ndo basa ravakamuhayira kuti azoklina mba. Dzimwe dzimba dzimane dzimbwa dzopoya dzopinda dzoruma kambwa aka uye woifira kuzindoda mbwa yangu, imbwa yangu yarumwa sei uripo. Saka osiya basa remumba kuenda kunogadzana nembwa panze naini, osiya basa remumba kunogadzana nembwa. MaZimbabweans utsinye tiri kuhunyanya manje. Chirega ndikutaurireka zvinoitika manje, reality chaichaiyo inoitika. Rega ndikutaurirei, kana ukabata musikana uyo unenge uchiti musikana wako webasa neutsinye, expect kuliswa tsvina because haana chekuluza. Expect kuti kutsivira shungu agone kupindura nditi because ari pabasa ari kuda kuitira vana vake. Expect kuti one day toothbrush yako ichatorwa ichimbokosheswa muchemba yodzoserwa painogara because haakwanisa kupindura paunenge uchimutuka nditi. Matikira tinozoita vasikana vebasa takukangana kuti ndivana maiwo, kudzimba dzavo vanonzi mama, kudzimba dzavo vanototi vanoti mama ndiri kudawo mari school fees, takukanganwa. Matukira munoita munobva mavarembedza kunge mwana wako ukazvara hautosviki ipapo.
unobva wamurembedza kuita zvokuti musikana akapisa chinhu anoita kubvunda kutya kuti maiwe ndinogara ndichizviona gurupu namadhumbi handi maiwe vedu ndiudze ndivaudza sei ndapwanya girazi ndapisa chinhu kuita kuvhunduka kuita kukwata medhem muzimba kuti nhasi ndinorohwa wangu ndapisa kupisa hapana munhu asina mbovhera akapisa hembe kupisa hembe kunoitika kuna anybody it's a mistake imistake hakuna mhanhu tora aini inopisa ongoti namu pahembe handitika dzemunhu inenge itori mistake a pure mistake chero iro glass rinonzi rapusa ndiro inoputsika chero newo unoputsawo ndiromba mako it's very common zvinoitika zvokuti musikana anobva ata kubvunda kuti nhasi hangu namedhemu zuva rose mwana ari vanhu ari pakona chingoti manje vanouya nguva yekuti ndovaudza sei chiti kudi kutsvaga mazano pagurupu kuti ndibatsirei vanhu vamwari ndapusa ndiro yamaigweshe nhasi hangu namaigweshe gweshe ngatiregei kudarana matiro mazhinji atinozoita isusu vana maigweshe gweshe vacho unonyatsotoona kuti ava maigweshe gweshe vakatanga kuita musikana wachona yeye webasa vachembera kubva vari mwana mudika vanambochengetwawo nemusikana webasa nokuti kana wakachengetwawo nemusikana wacho yeye webasa yeka unotozvinyatsozviziva wega kuti no vanhu ava notonzi vana anti vanhu ava ndivana mainini vanhu ava ndivana tete and that means she's your family and isusu inini ndichikura isi remember ndichikura kubva ndichimwe ndi mwana mudika ikura hatinambovhera ndakagara kumba kwedu kuti tatisina mubatsiri kumba kwedu taive nemubatsiri kubva ndichikura taive nemubatsiri handichika pega pega taitoti mainini tototi vanhu vaitoti vakasvika vaigorota kungoti ndimainini kana ari panenge akatsvuka panguva iyoyo vanhu vaitoti ndimainini munin'ina wamaivheshu andimaona but vari sisi vanenge vachitibatsira basa pamba zvokuti vaigara nguva yakareba saka musabatsire chirungu pamusoro mazimbabwenzi sori yenyu kana ndikanda kutsika mugadheni mevamwe but nditotsika mugadheni mevamwe is the truth handiti musabatire chirungu pamusoro chekubva manyanya kuda kuzvita kunge wakatora munhu uyuyu pasina mari yako iwe wakwanisa kurarama asati asangana newe mwana wairarama sei mukadzi uyairarama sei asati asangana newe airarama sei ngatibatei vana ava zvakanaka mangwana munozoya muchichema hanzi vasikana vedu vari kutitorera varume vasikana vedu vari kudai sometimes you push them I'm not saying kuti zvakanaka I am not condoning their behavior yekutora varume venyu mudzimba but sometimes munovapusha ndimi handiti unoona musikana webasa achisigwa washing basket rakazara mashitsi epambhedha mumashitsi munenge mune mapenti kana nchinyepa ichi ndiri kunyepa ndazviona pakawanda kuno South Africa washing basket inenge yakaiswa mapenti yakazara mapenti kudai akazara muwashing basket mamwe acho anenge achitori neropa zvichipiwa sisi kunzi vawachi sisi handizoti imbwa here inopiwa ropa reumwe munhu kuti ropa remunhu zvikuru sei ropa rekumwedzi iroriya iropa rinotosembesa iropa risinganakidzi iropa rekuti chero iwe muridzi waro haringonakidzi kungobata so uri kupa mwana umwe munhu kuti awache nekuda kuti uri kumupa 2000 nekuda kuti uri kumupa 3000 it's not right vasikana chirungu chamakubatira pamusoro ichi hachisiri icho ichi penti yako isecret yako penti yako musikana webasa ngangosangana naye chimboionawo yakanikwa pawaya kuti izvo ndio penti yamadhamu iyi kwete kuti unopa musikana webasa penti imimi vasikanawo ndokuencourage kuti encourage pamunenge muchisvika handika pamunenge muchisvika pamunenge muchida kunoshanda paya gara waudza medhem kuti ini mapendi handiwachi vabudirei pachena kuti nangu mapendi handiwachi mapendi emwe mukadzi munoziva zvinoitika pamashitsi paya zvandinozokuudzai hangu kuti kana makuita mitambo yenyu yekukava namakumbo yelulalula pamubhedha waridzai matawo mahombe ayaya handika kuti muzozviwachira matawo enyu pamubhedha pamunenge muchitora mashitsi ayaya muchipa vasikana vakuti vawache pamunotamba gemu renyu rerulalula papaya muchifuratirana pamagaro papaya dzichidii muchiita zvamunenge muchiita handiti kune zvimwe zvinhu zvinoteuka zvichiwira pamusoro pemashitsi ipo paya handitiona ichina iyaya inobuda mumunhu muna baba kana mauri wemai ichiinda pamashitsi papaya handika iwe wotora mashitsi ayaya handiti wakupa pamwe hakuna meshini hakutorina kana meshini ari kunza uche nemaoko konzi sisi wachai kuachisa sisi sipemura baba wako remurume wako kuachisa sisi zvinhu zvako iwe zvinenge zvichibuda mauri aiwa ngativei nemwoyo ndosaka ndichizokudza kuti shandisa henyu matauro isai matauro pazasi handimaona isai matauro pazasi so that kana matamba gemu renyu china yenyu ende pamatauro matauro iwe mai wowacha matauro yakona kuzopa futi mainina kana vatetava handika kuti vawachi nokuti zvinenge zvisina kumira zvakanaka handifungi kuti tese pana pagazi pana munhu akada kupiwa mapendi kana kuti kudi mina ndimbokudzai ndikutaura zvinhu zvokuti kwaya kudii kana tichi gore randakatanga pinda muSouth Africa ndakambokudzai nyaya yangu ishuwa tanaka irrigation isenenge iri pamachitsi kumusikana webasa onzi njo vabvunze ndichavhura malaini pano uchavanzwa vachitaura ndichavhura malaini uchavanzwa vachitaura gore randakambotanga pinda muSouth Africa munomu ndakambokudzai kuti ndakaita mapisi job ndichiwachawo handimaona ndakambokudzai ndakawacha ndakasvika pane mumwe mukadzi muzimba aipfeka zvimaskin jeans zvake izvi
zvimaskin jini zvine magistri ndo anga ari mapendi ake. Musikana anga nebasa rake rakanaka, anchamuzivisa rake musikana because ndakagara nangosvonana ndangoti tiriburana naibva pakutanga panangomushandira. Hapano pakunowacha pape hakundipa mapicho pake kuti ndiwache. Aikurira skin jini rakabatana nependi gistri munoiziva nditi katambo kaikanenge kapinda mukati memagaro. Handi mazvona okurira kagistri kaikanenge nemadhoti. Handi maona pakati dzimungwa ivoro pandiri kutaura oisa motion basket kuti ndiwache. Handi maona ini ndiwache ini guys. Ndikati aiwa izva ndiwache izvi. Izva ndingazviziva ndiwache handingawache izva handigoni. Handi maona aitopopota kutopopota tu ndikati aiwa it's a taboo in our culture kusora chiwacha mapenda aya. Look at this one my friend, look at this my friend, it has got this pupu, I can't watch this one. Ndairamba kuwacha zvinoita zvino zvakaita kuti ndisalasta nguva yakareba paari because iye aida munhu anodi anomuwachira mabhurugu ake anditi. Saka anyway ngatirege kudaro munhu zviwa maine basa you are not expected kuti mubve mawachirwa mazvitauro zvamunoshandisana nababa venyu mukati medzimba menyu muyamya antika mobva mati moisa motion basa kuti musikana wache. Of course anenge asina choice anditi nokuti ari pabasa akungowacha for the sake kuti mamuti awache anditi mazvona. That's not right. Kune vasikana vebasa chichewa vanobiswa madhoti embwa andi muzoti munofarira mbwa muno South Africa kwaimbwa security kudi ina hangu ndaive naro zimbwa rakanga rakakura kudai kaisi pafeafe ndakazoya ndo takambotita 2 weeks tichikonana nabe panapa tabwa singamboiti zimbwa rero ndakangorita ndikari pamunhu pa opposite apo because une purazi rake ranogara achingotengesa nyama dzake dzemhuka animona. Saka aingogara achifarira mbwa yangu iyoyo panapa achingoti this dog is nice, hey this dog, hey ska ndika one day ndaneta nekuona kungobuda panze apa kudai kusangana nemukonde uripo kungoenda kuloni kuseri kuchagariki zimukonde ravapo ndikati izvo nai Jesu apa indiziva kuti takakura chizo rikai madhoti embwa adzisine mukadzi munyama ava vachofa kubvisa vana baba chinoonosiya zvakadaro voenda kubasa ndikati ndakambotanga chati bvisai chida yenyu izvi one day mbwa ndichaisira rogai bvisai ningirikiri vachiti hachitozobviti murungu ya one day ndakangomubvunza ndikati do you want it ska zvikanzi he akamwa ndikujoka ndikati do you want it unozviziva murungu basa rapo zvikanzi you want to give me ska ndikati I'm serious, I'm not joking, do you want this dog? Zvikanzi yes I love it ndikati take it just like that. Zvikanzi what, do you know how much this ranga German shepherd zinobvarira vanhu nemazomboroma makade makamboona guys naipoposta zimbwa rangu iroro kudhara mozviziva ndaimoriposta zimbwa rangu iroro ndikati zvikanzi serious ndikati yes you can take it nderere kuti rikaromangwana rinouraya anomaona. Zvikanzi serious ndikati take it my brother, take it now, bring your car, let's help each other to carry it and put in the take it to you, but don't keep it here, take it to your farm. Zvikanzi why ndikati because my husband likes this dog very much but I don't like pets, I've got allergies with pets, so can you please take it? Zvikanzi no I can give you something, let me give you money for this, at least 3,000. Ndikati take the dog and go. Muzati takaita kubatirana rairamba kupinda mumota harimuzivi kana kujaira rairamba kupinda mumota zimbwa iri tikaita kubatirana kukutirana kutakata kuswere wese tirimanyisa kuti tiribate tizorisumudza tirise mukati ivo varungu vanoziva ndobva tarisa mukati ndobva arisungirira ndobva indenokanoziya kufamba. Baba vakati vasvika pano first time havana kuzviona handi vajara titi ndofidha inini naanti vangu panapa tichifidha chidi takanyarira kuti zi second day havana kuiona havana kuzviona kuti hapana iso zi third day zvikanzi in ska yandisiri kuwa ichihukura iri kupi tikati ska inai nesati ndambonzwa ichihukura ndakutozvitaura viko zvino varimo vakatogaramo nokuti ndakazokonfesa animona. Zvikanzi ska ndisinambokurira kati kana ska iyo ndingagoindepi asi inenge yabuda zvikanzi inenge yavhurigwa ndikati pamwe pamavhura gedhe muchipinda iyo yabva yabuda zvikanzi hazviiti ska habudi woga achidaro ndikati ndofunga ndozvatoitika. Vakabuda pashi vakaita ngwa chatenderera kudai zvikanzi ska vakanofamba uswa kumashopusi kwese kwachoka ska vachidedzera ska tikaramba namainini wangu tiri zi pano mainini ndo musikana nondibatsira basa pano takaramba tiri zi muri kunzwa vachitsvaka ska vakatonyora zvirespepa zvokuisa mumanhingikiri kuti ndikutsvakawo imbwa yangu yakadai katogwa mapikicha kadii apa yanga ichangobva kunobaiwa zijekiseni rekudhura riya anomaona asika ikatorova havana mbofungira zvinhu vakazoti after a week ka zvikanzi but mimi mavengera maita imbwa iya muchigara muchisina nenyaya yetsvina makaisepi imbwa katakatora keli zvikanzi naidhoidhoi mbwa isika iripi isi dhoidhoi tatisina kumudza tiri kozi dhoidhoi hana tatisina kumudzawo tasina mudzawo dhiri kuti imbwa iripi dhoidhoi yangobva kuchikoro because raita aitamba naro karaimudza asingamurumi saka aiwisigwa pasi rari zihombe kumudarika richimuwisira pasi richidii saka ainakigwa nazvo idhoidhoi wacho izvi zvaitondibhuwa because paiuya anenge akazara mamvere anomaona totonesana ndoti okay hatina kuza dhoidhoi dhoidhoi akati me I don't know
adhoite aramba paya zvikanzi naiwe Shakira kombuka. Shakira akati ina handizivi zvembwa, handitomboziviwa pachandozana nezvembwa. Zvikanzi anditiudzeiwo kuti zvikanzi indako kuguma kuiona pandabuda ndikaenda naye kumagrosa uko ikanditevera ndikadzoka kumashops kuti yazofamba sei nichi handina kuona. Hanoona zvikanzi kana madhamu anoziva kuti imbwa iri kupi. Ndikati hapachandoziva, ndakapedza vhiki ndikudongorerei ndikutaura shuwa akundidongorera mbwa yavo inovarwadza. Takapedza vhiki ndichiramba vachingoti muri kuziva mwoyo wangu kunzwa kuti imi mundoziva chi, mukutoziva kune mbwa kuti mbwa iripi. Imbwa iyi ndakunoripota kumapurisa kuda kundibvundisira nekuti kwai kupolisi. Ndikati handei tinoripota, handei ndaiziva kuti kwai atoenda kumapurazi akuchina idhandiri yaiswa kumapurazi kumurungu dhandiro. Ndikati handei tinoripota. Zvikanzi vaona ndashingawo neye kuti handei tinoripota paya. Yakazongoti ndakazoti ndaona kuti vatambudzika naye after 2 months. Ndikati ndakakudzai nezvembwa yenyu yakuti imbwa iyi kuisa tsvina pese pese. Ini ndiri mukadzi atingasari chibvisa tsvina yembwa kutipa munyama netsvina dzembwa. Ini mbwa ndakatora handina kuzati ndakapa murungu pava opposite pekutanga ndakazati anotegondura mbwa yangu bheki. Ndikati pane umwe murungu aingopfuura neparodha pakati yo dog is nice. Ndikati you can have it. Saka ndiye munhu akaitora imbwa iyo yakaenda nayo. Zvikanzi ndiwo kupi murungu yemutomuziva chiti. Ndikati kana handitombomuzivi. Vanhu vaisa mafaiba kuti vanhu vaisa maintaneti murodhi mumatambo aya. Ndikati munhu aive necontract company yake vaisa chakanzi Evotel vaisa manhingi apa ndo wandakatotopambwa iyo akatoinda nayo. Hanoona vakarwadziwa tikakonana vakatoda mbwa yangu toda chi. Ndikati makaitenga mari ndikupe mari yenyu bheki because mbwa hapana hazvichaiti. Mbwa hachandi kana kuiona pane zvinoita kugara panze apa takasununguka kuti free zvembwa nikisi handachinga paya. Hanoona takaenda tisingatozani vakazona kuti hazvibetsere zvekuzoziva kuti imbwa yandakaipa murungu apo hanzi nagodfrey dzisambwa akana gota idzi mbwa idzoki. Ndakazovaudza gore rino ndopandakati imbwa yeye yandakapa oma vanogarapo ndovandakapambwa vaya tochandoibvunza zvine mbwa yeye hachaiti nokuti oma vaya vanotogara vachingotara kuti that dog now has got two big dogs what hamene zvanotondikutsviwa zvembwa iyoyo. Hanoona ndobva vazongosiyana nazvo vakazongopora vakazongohila vakazongopora nezvichine zvembwa iyoyo. Handimoona saka madzimai anoshandigwa nevasikana vebasa nyaya yekuti munosiya mukonde yakazara pamba iwowe pachako uri mai medhemu yepamba apa you can't stand tsvina yembwa. Wakunotora waunofunga kuti ndiye ane dhigiri rekubvisa tsvina yembwa womuti uya ubvise tsvina yembwa payadhi every day. That's not fair. Handiti kana maita mbwa dzenyu pamba chitsvakewo kavaya vegarden services vanobvisa avo vakomana vanoyachigadzira yadhi vanobvisa mbwa idzi. It's not fair kuti tibatire vana madhumbe ava zvamunenge muchivaita zviyazviya. Handiti please ngatidzidzei kuti imba iyi ipo panapa tida kumbodza nedi chokwadi ndiva vakadzi vana maigweshe vangani vari kutoziva kuti right now murume wake wakagumira kubikira murume wako rini. Ngatimbobvunza naichokwadi. Ngatidzana ichokwadi. Mana maigweshe ari mucomment section makagumirawo kubikira varume venyu rini. Makaguma kubikira varume venyu rini. Hamuchatombozivi. Musikana weye wamunoti musikana webasa ndiye anoziva kuti dhedha vanofarira chakati nasi padyiwa chakati. Chikafu chacho chamuri kumunyima futi ichocho nasi kwadyiwa chakati. Baba vanofarira zvakati. Baba vanodai sokisi remurume wako chero sokisi rako iwe pulling sokisi rekubasa you don't even know. Antimaona kuti sokisi rekubasa riri papi rotozikamwa kuti riripi. Musikana webasa ndiye anobikira baba wekwako iwe usipo wovapa. Muri kuona bondi racho parinotangira kuti muzoti vasikana webasa vari kutora varume vedu. Anobikira murume wako akutonakirwa nechikafu chemusikana webasa. Musi wauchabika iwewe kana kuti wazobikawo mukadzi akutonasa kutoti iwe augoni kubika because wajera kubika ka1 pagore unobikirwa nasisi every day. Murume wekadzi wako ndiye anodzisira baba wako murume wako mvura yekugeza kuti ndaisa mvura kuti mumwe murume wake. Madzimai tikuzvinyanya ngatizivei pamwe pekugumira ngatei zvimwe zvinhu tichiziva pekugumira. Vasikana ava vazhinji venyuka munovatorera kuti vatambe nevana venyu ndoko vanofanira kuita take care of kuvana uku. Handiti kuvana uku kwete kuti muite tivaite take care of nevarume venyu. Pakuita take care of varume venyu papapa handitika ndo panozotangirawo kuti vasikana vasvike pakujairirana. Handiti osvika pakuvhevhetedzwa nemari. Kazhinji mukatisana namadhumbe vanovatwa nabhosa hachitombo rinyaya kuti rudo hapana rudo runenge ruripo. Anenge angonzi 1000 pa obva afunga kuti 2000 plus 1000 3000 rega ningoita handisi virgin opesera angopuwa mariya.
saka zvimwe zvacho vana maigweshe kana muripo potai muchimira pastofa pamega, potai muchibika mega. Ziva zvinoda murume wako, kuti murume wangu anofarira chikafu chakati, murume wangu afarira chikafu chakati, kwete kuti musikana wako iye ndiye anoziva zvese kuti zvadai chikafu chimunyima. Zvikuru sei panhau yechikafu iyi unowana kuchinzi imba yese inotorwa ichiindiswa kunhingirikiri kuMcDonald's. Sisi ndovosiiwa mba konchisarai muri mba muchipukuta muri yose baba nevana namai vari kutorwa kuenda kuMcDonald's kunodya kana kuMilanese uko kumapizza uko. Handimaona sisi usariwa mbamba havasi munhu sisi vanodla pizza zvokudya chopesa kuti ukaifamba wakaenda navo mukandodla mose vakaungana semhuri. Pane chinonetsa here? Pane chekunzi vakazonzi vadla here pizza yose mushopu vakapedza? Kumwe kukara kwachona kunozokunyanya namaigweshe. Ina handisi kuti hamusafunga kuti ndichitaura kudai so kana nditotaura zvoti ndinaye mwana ndogara naye pano, ndinavo mai ndinogara navo panapa. Ndikakutaridzai kuti mai ndinogara navo panapa hamubvume. Ndikakutaridzai kuti uyu ndimai ndinobatsira basa panapa, you never aga, hamubvumi. Chokwadi chinhu handisi kunyepa. Chekutanga she's got her own room. Matakamboitira makusikiti ede takamboitira pambed up. Antika mukaona takagara isusu mudiya kana until most of the times like kana ndisipo akabika iyeka anotopa kutotodya tese. Saka kuti anisipa musikane basa agari pasofa. Handisi kuti mutemo iwe makazhwa nepi. Isusu totogara pasofa umbawo. Ndino anototi ndawana movie inonakidza uyai kusiku pepe kana tagara pepe. Uyai ndabva palife panapa. Andoti ndawana movie inonakidza uyai. Izvo zvimukona nhasika ndamuti ainde kuoff every month end. Anoenda kuoff neThursday odzoka nemusemati. Ainda so nhasi. Handiti ainda nhasi. Ainda zvozvi nhasi. Handiti icho chisikana ndo changu icho ndo chikutsuka mukicheni nokudididi. Handika anoti ndichiuyai kwaita movie inonakidza anozama filimu atinoda. Totogara pasofa patichiseka nyaya. Mama maTikTok video munona ndichita ndiye nemwana wangu anenge achibaya pamustudy room ndakati zangu noti vana vakunda kuchikoroka saka vakushandisa study yavo. Hanomaona ndiyo vanenge vachiti itai ibayai. Hanomaona zvokudaro kutoti anotohwa kuti munozati iko zvine asvika pakuti anotondudza even dzimwe nyaya dzake dzekutoti mufunge dzevakomana checho kuti ndibvunza maideas. Akasununguka zvokudaro. Hanzi tione hapo aenda kuoff ndokona kutadza picture yake muone kamfunga ndonyepa. Ava vari kungofona avo ndiani kwavo. Ndinotadza picture yake handisi kutaura zvokunyepa. Dai angaripo namudedza panapa mamuone. Andimuona. Hamubvume. Kana iri fashion anotokukwizana nemwana wangu nevana vangu panapa anotokukwizana navo. Fashion vanotopfeka zvinhu zvakafanana. Handikwanisi kuti vasikana vedu vana vedu amateenagers hatichakwanisi kuvatengera hembe. Handimozviziva. Hatichakwanisi kuvatengera hembe. So anoda kuhama ronotenga zviriko mazano zvavanenge vachiona kukuna naYouTube TikTok kwavo koko. Handimazviona ndokwavanoinge vachidi vachizonotora. Handiti unotoona chiye vachipfeka nhikikiri vachitopfeka vese zvinhu zvakatofanana. Handiti pane munhu zvandaiseka mumwe musindikati zvamuchatsva naimi nenhikikiri zvamuchatsva nenhikikiri neuyu nemoto zvinenge hamene zvimwe zvinopenya zvakapinda zvavanopfeka zvavanopfeka zvako zvinobwinya. Ndanitsvagire picha yake ndikupei muone mundiudze kuti Shakira yane picha yaanti vako. Any picha yaanti yaunayo ndipi? Mfoni mangu maitinga aurimo because vanoshandisa foni dzangu kutorana mapicha. Ave vanotorana nefoni dzangu kushandisa mapicha ndipi? Pavideo call nani? Ndipi? Vari aenda kuzenga taira vari kuenda ku Pretoria. Atori pa video call na Shakira. Yes. Wafamba sei? Wafamba boko ndiani uyo mwana wabhuti wako? Ukusekei? Anongorera. Varisema guru wako? Okay. Ewa ina guru. Muri sei? Mazvona nditika mamona atori pa video call nemwana wangu anti aenda. Wangu anoita off every Sunday. Anta off asi month end panenge atambira anenge aida mbononochi blast vake na my group vake. Saka anotoenda. Andimaona anotoenda.
anoita Sunday every Sunday, but month end anotowana 4 days dzake dzokumbononochi family yake. Andimaona anotowana dzokunoita kune vanomuziva vana magi vanomuziva vana magi vanotomuziva kana ndisina kudzai hamungabvumi you never hamubvumi mukabata izvi bagara ine vasikana ava zvakanaka. Handika musikana mwana uyu ndagara naye akauya kwandiri panapa ane 19 years now. She's 23 now. Akauya ne 19 years pano chitoti mwana mudiki uyu chindichodza chiti ende akapasa form 4 but situation iwo munongodziziva akapasa form 4 yake. Handiti zvoti ndaita kuti next year tsvaka nzvimbo ndikuendese zvangu kuchikoro unoita something noupenyu hwako. You cannot at your age you cannot be munhu anoshanda mba kusvikira kuya. Andimaona azvigoni. Anzi makamudana tatame palife vanototamba because that's how free we are panopamba. That's how free she is panopamba. That's how free we are. So ndiye musimuona dzimwe nguva achiswima ari musimpu nevana, dzimwe nguva musimuona chitamba nemwana wangu achiteta vanoita zvinhu zvakafanana. Vanoita nemaakaunts avo eTikTok vanoita vese. Anomaona zvokuti kuchava separate kunonetsa. Anomaona atoita kunge sisi vavo mukuru. Diana anoita Sunday yega ozoita zvaaita month end oenda Thursday odzoka Monday. Anditika anoita Sunday yega anotozviziva Sunday yega but just because haana hama muno anditi kupera kwemwedzi ndinozongotomupa 4 days dzekuti aende because Sunday yacho nayo anongoswera kanongweni atoenda nesu kuchechi futi tenda tusevana nokufamba vese todzoka kuchechi hapana chanoita totongoimukedu vanonga nomukavo cleaner wedidi iye akanotomuka zvaikaenda kuma10 angu kugeza tinde kuchechi todzoka tobika todidi andimaona haana kukutanga aende andichimaona. But the bottom line is we are a family pano. And we treat her like family. Ndikaenda kunotenga izvo ndikapinda mutown ndikaona chandateona chekutengera mwana wangu musikana mukuru na iye nditomutengerawo. Iye asvikawopa extend yekuti birthday rangu chairo ndiye anototaurira vana kuti ngatiunganidzei matitengere mama. Anomaona matounganidza mari votenga. Anomaona kuti ndimai guru vakava andovazivira pafoni chete handivazivi zvokuvaziva in person ndovazivira pafoni chete but vanotove free even kutaura neni. Anomaona saka tikutaura hatisana zvokuti kudikana akai muchizoda one day chera kauya nditomuti tambai ndozvaari mwana kwandiri chero paanenge akanganisa kapusa ndakadi nditomudza nderudo kuti wona just be careful usaita zvinhu chimhanyamhanya hapana kwari kumhanyira. Andiwana anzi mutsvagire mukomana no handimutsvagiri mukomana anosvitsvagira ega mukomana wanoda panguva yaanoda. Andichimaona ende kuzoya kwaakaita iye regai ndikudzei nchidai so kana chida anokudzai ari ndamuona mucomment section paakauya handiti achizouya panapa inini akatsiva munhu ari mucomment section musikana watakanga tichigara naye pano pamainoteve pano ndamuona mucomment section ari mucomment section ndakamuona pano paFacebook. Kana muchiziva musikana akambokomenda kuti mumwe munhu akati andafunga kumba kwasisimeli mabasa akakomenda kuti mufunge kazvisi zvavari kumba kwavo nakagara navo inini vanotori nei unotofunga kuti havasirivo kana vari palive ukazovona vapedza live dzavo hambofungi kuti ndovanga vari palive vanotori ndo munhu anogona kuacta manje because vane tunhu wakasiyana. Musikana iyeye takagara naye panapa 5 years paakaenda passport yake nga expire saka ida anogadzira passport paenda chinogadzira passport ndobva ndopakateka kunzi mapasipoti akunetsa akudididi paipai ndobva kudonoka kudzoka zvikoro zvanga zvakunovhurwa ndobva taitokommunicata nanhasi shes like a family we talk WhatsApp every day. Anenge achingoti anoenda rini kwoyo ndidzoke kubasa kwangu anzi I remember yes iyeye eni anenge achingoti anoenda rini ndidzoke kubasa kwangu ndo handisi kuti ndogona kutove nemaweakness angu anotoona andisingaoni but one thing that I know for sure mubedroom mangu vana ava chero mukavabvunzei mubedroom mangu vanoziva kungomupinda namutumba tinontorora chakati padressing table udzoke nditororo chakati avatsvaire mubedroom mangu avawache mashitsi angu avatsvaire toilet yemubedroom mangu. Bedroom yangu yese it's a no go area netoilet yayo nebathing room it's a no go area zvotsvaigwa neni. Muwashing basket kana achitowacha musi woyo I make sure kuti hamuna tumwe tumafanifani tumaboxa utona baba chichichi havatowachi izvozvo. Ndakatonza tukasangana neboxa chechero ndibvise nenge rapinda nemistake iwasheni yangu iyoyo iwasheni yangu haisi washeni yavo chake iye vana ava ndo chake kungomeka kuti vana vari happy vana vakaguta iye wacho akadya chikafu chacho kazhinji ndiye anobika
tinoda zvakafanana pano. Musati tinobuda tienda out, tinoenda tose. Tinoenda tose akuna nosara mumba. Ndofika vakwana mapictures akawanda vanokutamba neni pa profile pangu. Ndinotoposta ndinaiti kwese kwatenda totofamba tese. Kwese kwatenda ndinoenda naye. Akuna nzwa ichisera mumba tichikuda kunodya pizza. What is pizza after all? What is pizza after all? Tinodya tese, tinoenda tese kunotenga pizza yoyo kudibonias kudodzoka kana kuri kupi anditika ndizvatinenge tichida. Ari group rana gweshe rana mai Madhumbe ndakamupinza unotodza kuti but zvimwe zvavanozonyorawo ndoti aiwa handizisa tidi kuchecha because pavanenge vari iti hatizi kuti zviri kufamba sei. Garden boy andina garden boy Godfrey andingakwanisi kuafforda garden boy everyday saka panongoya vegarden services vanouya panapa ka 1 pa fortnight saka vanouya ka 2 pamwedzi ndivanobva vangogadzira zvese because yard haatsvairi pane vegarden service anouya anongotsvaira pamasitubhu chete apa andimona because kune garden service anoita saka ndingotraya kuti madzimai is never too late vana ava ngativabatei zvakanaka. Vana ava vakatiunyanya kuvashungurudza mudzimba ndosaka sometimes achizokubirai handisi kureva kuti kuba kwakanaka but kana uchimushandisa 4 months usingamupi mari yake handiti kana tozomuti chienda ndisina mari asara iwe wasara nechikwereti hauchamupi mari yake what do you expect of ye kuti aite sei ane mhuri naiye akatasira kwaari ane maschool fees akatasira kwaari iwewe kana uchitambira 45,000 pamwedzi muno South Africa rands isingakwaniri and iye uri kumupa 2,000 rands pamwedzi chiimagina womunyima 2,000 achona rand pamwedzi saka vana vake vanodii vana vake vanoenda kuchikoro nei ngativei nemwoyo ipapo vanhu ava andika vanotibatsira pakawandisa tirege kubatsira kunge umatosvika chitopuwa mutemo inangu nyaya yemauniform iyayo handiihwisisi nyaya yemauniform asi hangu handidi kushora hangu vanoita zvokupa vanhu mauniform asi nyaya yemauniform hangu I don't understand the logic behind the uniform though because ndekuda kutaridza mienzi kana kuti hama dzinenge dzasvikere kuti ava ndosisi vanoshanda pano kana kuti chii handizivi hangu the logic behind uniform iyaya kuti ini pana pandoto andopfeka zvaanoda achitoita yaanotoita ndikoko baba ipano ndoziva kuti mwana vanoziva kuti mwana pano and just like vamwe vana mwana antimazviona so handisi kuti hangu musapi mauniform because handizoziva hangu kuti mauniform zvinenge zvichizoiti kudii handizoziva hangu handimaona but kwandiri hangu personally ndagara nangu zveuniform it's a no because zvinoita ngoruda kutadza munhu wese kuti anenge ane chidhuku iyoyi neuniform yemeruni iyeyo yeredhi ndo uniform yavo kavose kazhinji neyeblue so zvidhuku zvacho zveblue so anomaona ndo vakasiyana nevamwe vepanapa ndo vanoita basa rese of which that's nonsense. We are all the same. Munoza chinoitika na maigoshikwesha ndechekuti kagumbo mutsvairo upenyu ivhiri makwana tizivi kuti tinosvikira papi anomaona tinomuka tiri papi. Hanza kuna alright man ndichavhura ndosaka ndati handizivi hangu logic behind the uniform maybe panenge pane zvinenge zviripo inangu handizivi ini ndingoti hangu kwandiri inini handioni kuti inenge ichishandei hangu saidi kwangu inini handioni hangu because anopfeka zvaanoda handizoziva ini pana mandopfeka yaanolavha ndianopfeka yaanotoda ndo zvaanotopfeka zveuniform handakagara nangoti bodo uniform haitoiti handiti maona so ndozvanaida kuti tingodi tingoudzana anditi vana vasikana vana Madhumbe vari kuti tivhurai maline ndikuvhura regai timboendawo kuna namadhumbe ka tiitewo fair handiti regai tizoendawo tiite fair hanzi ndezvekusevha nhikikiri kusevha hembe ko kana iye achida kupfeka hembe dzake asingaribisi uniform riya anobvumidzwa here pfeka hembe dzake usiyazi uniform right imi mana maigweshekweshe ndikukuonai muri kudefenda uniform handiti muri kuti uniform ndeyekuti asaspoile hembe dzake uniform ndedzekuti asasvibise ko kana iye muridzi asingaridi ziuniform toti osvika achida kushandirai osvikoti inangu uniform I'm not comfortable ndikuda here hembe munobvuma here ngativei fei papapa munobvuma here osvikawo muti ndiwo moti handiri right I prefer working with my own clothes munozobvuma here ndakotiwisana ipapo naisa handima tikusevha hembe ndozvandiri kubvunza kuti ukapinda basa nhasi iwe ndikati uniform yako iyi Madhumbe iwe kuti naigweshekweshe ndiri comfortable kushanda hangu nehembe dzangu munobvuma here kuti shanda hako usina kana kuti unogona kuti chirega ntsvake mumondo danopfeka uniform pano saka ngana maigweshekweshe muri kungodefenda yenyu but chokwadi munochiziva apron dziriko one kungodefenda yes chokwadi chechoka munochiziva yenyu ana maigweshekweshe
but anyway ndandisi kukuudza yangu zvokuti muite. Toendawo kuna vana madhumbe vacho. Vana madhumbe pamabasa pamunoenda apaka chengetedzai mabasa avasikana kunze kuri kutonhora uko. Kukuudzai izvi because ndinokufarirai. Chengetedzai mabasa enyu aya. Ziva chawakafambira pabasa rauri kufambira iri. Handiti wakafambira kubasa ende chimwe chinhu chekutanga pamunoita makontracts enyu aya muchipinda pabasa muchiita makontracts enyu nevarunguka gara wangomuudza zvimwe zvinhu zvisingaiti sezviya zvandataura zvokuti mapenti ugara wangotaura kuti madam inini hangu when it comes to underways, that's why it's called underway. It's a secret thing, it's an under thing, an undergarment. In my country it's a taboo, in my culture it's a taboo for me to wash your undies. I cannot do that. Let's agree on that one. Gara waisa stipulation before somebody wataka kutishandisa because ukatanga wamboshanda ukazida kwarambira mberapo avashibvumi. Avashibvumi. Ani mashona avashibvumi. Saka zivai zvamakafambirawo. Nyaya yekuti kana mafambira kuenda kubasa uko makunona vana kuvara gweshe unotowana umwe madhumba achitambisa garo iri. Ndozati ndiri kutobata vakawanda so kuri tambisa garo imomo muziuniform imomo kuri tambisa kudai kuti vagweshe vaone kusekenyika kuzhinya navagweshe hausi kunzi usataure nabosi aiwa ende usaseke nabosi vako aiwa ndi baba wako kana kuti hanzvadzi yako munoseka ka patingazviwoka nemalimits kuti vana vaigweshe vakutrustei. Plus nyaya yekuba vana madhumbe nyaya yekuba dzidzai kusatora tunhu tusiri twenyu. Musatora tunhu twamusina kupiwa kunze kuri kwaoma uko. Bvunzai isu tinotaura nevanhu apa. Musabe nyaya yekuba grocery nyaya yekuba grocery ndozviona kwandozviona ndozviziva kwandofamba mumagurupu ndozviona. Nyaya yekuba grocery guys iri muchiba grocery muchienda nemagroceries kudzimba one day munobatwa. Hakuna munhu akazomboba akabudirira zvachose munobatwa. Siyana nezvekuba zvinhu zvamusina kupiwa izvi. Rather ugare pasi urequest a meeting na medium vako kuti medium kana pane zvinhu zvisiri kunyatsokufadza handiti kana kuvanyorera iri tsamba inenge iri sweet and nice uchieyawo zvichemo zvako. Kana vari munhu anonyatsonzwisisa vanogara pasi akona kuti aiwa paita zvichemo. Handiti siyana nenyaya yekuba kutoti kumba kwako utenge grocery rese rinotorwa nziro zvapayakasungirirwa. But musi waunobatwa ka ndipo uchaona kuti haisi nyama because one unogona kusungisirwa grocery mafuta ekubikisa neshuga nemukaka. Hanomaona 2 reference manje hauchafiwa kwana reference. Vamusikana kune vamwe vasikana vanotobatwa zvakanaka pavanoshanda asi munhu anenge agara achingori neutsinye. Regai kuita utsinye wekuti munorova vana mamupa makwana udikidiki mwana kuti kwai hachemerei otagwa mbama. Kune mwe musikana akawisa mwana mufiriji ka achiti anyarare mwana akaoma mufiriji. Hani munoiziva nyaya iyoyo. Mwana achichema achida kuwacha hanzi handisiri nanhasi andimboziti vari kupini. Regai ndimbotrai kuvatsvaga. Munai ndimbovatsvaga. Handisiri navanguri vadedzwa panapa havawanikwi. Musikana yemwana achema apa ari kuwacha ka mwana mudiki ka haazivi. Handimaona musikana kwakuti ndinopedza kuwacha nguva rega nditore mwana ndikande mufiriji. Handimaona kwakutora mwana kwakukanda mwana ya mufiriji. Handimaona kuti anyarare kwakuti tabasa kwakukangana kupinisa mwana mufiriji. Handimaona kwakuti kwakanisa mwana mufiriji mwana pakazopedza kuwacha late kwakuti mwana chaoma chava chando kudhara. Unoitaura uchiti kudi? Unoitaura uchiti sipo kutapudza zvisipo zvitapudziwa zvichiswa muzviplastiki zvisipo zvitapudziwa zvisungirirwa pazvinosungirirwa zvichidii ndikuti kuti wafonera Andiselina iwona sana mboona seiko Andiselina nemuri mupenyu musha izvi nditoti nei Andiselina nguri vategwa palive vari kupiko tikati vamboendepiko ino ndotofana ndiri palive so titori palive izvozvi hambokura mawane kutegwa nevanhu kwai uyai mutege pin PayPal apa. Iriko alright. Aiwa vajaira kuti live inoitwa maWednesday saka vakakarelaxa vakati hakuna live. Vabvoka kubasa ravo. Hanomaona. Mwana mufiriji kuzodai so mwana chachando. Kubva kwaita vamwe sisi. Ndikuisa makolasi cheni ndondiwari. Kutaurana nditi tipa nedu anese muda kumanyira novata. Kubva kwaita vamwe sisi vaina hangu ndakaona sokuti handingavapi mhosva. Sisi ava vanoona medium every day. Handiti
vaiemva hembe dzinopfekwa namedhemu zimbhedharera vanenge vabvawo kana tuvabva kwabushu kuoya vadi vaona zimbhedha vaona chii sisi vafara nehembe dzinopfekwa namedhemu paipai medhemu azodii vaenda kubasa one day handiti vasikana basa munotogwa mapicha makapfeka hembe dzana medhemu modzosera mufiriji muodrobe handiti izvo zvazviya vakawanda sikana vabatwa sofa dzokupfeka hembe dzana medhemu dzinenge dzakanaka dzadziya votogwa mapicha odzosera hembe and wozokanganwa kuti wakatoka picha nehembe wakuiposta apa medhemu ishamwari yako nichata navo kati pafacebook ichi friend yako vakukona wakapfeka hembe dzavo tinogara chizviona izvi musikana yako bva atoga mapfeka hembe dzamedhemu dzakanaka akatoga mafikta apedza handika ndobva ati ndinambowa kuti iwo medhemu kana vakapfeka gauni ravo iro riri resilki iri nechemukati chinati dress chine zvibhutsu zvavo izvi pamubhedha vanombowata hope dzakaita sei mwana yazvizivika izvi ndida kumbowa hope idzi ndokubva apfeka gauni ramedhemu renedress ndokuti pamusoro pemubhedha kwacho ndokuvata handimaona hope ndokubva dzabata handimaona akateka mubhedha wamedhemu hope dziri kubata dziri kunakidza apa rinongowa kuti mehope medhemu anongota hope dzakaita sei vari pasi mubhedha ravo iri medhemu vadzoka kubasa vakanga mwafaira vasvika vavhura nekidza vapinda mumba vanoka vahuta hapana munhu ari kuvhura vapinda mumba medhemu vari kumanya vari kudaridza munhu asi kudaira munhu akafa nehope vakunovhura dhore mubhedhu ndowanengi faira riya wanike rute rurikuva imwana akapfeka bhijama ramedhemu negauni akavata nebhutsi dzedzakuvata fleti uri mumachira amedhemu medhemu kwakurudzanire kudedza manext door kudedza mapurisa kwakumuka kudai mapurisa kutobata munhu mishonga he musazvinoita nemuno he mishonga chichiyakatikana ndandida kungonzwa kuti medhemu kana vakavata apa vakapfeka zvinhu izvi vanombovata hope dzakaita sei vakazomuregera asi chandakangodira mukadzi yakadzwisisa handimaona because background akazonzwisisa kati chikanzi hapana kana chimwe ndachida kungonzwa kuti hope dzenyu dzamunopfeka dzinenge dzakamboita sei dzakasara nedzedu here kwakumuregerera andimazviona saka dzidzai kugutsikana zvinhu zvamunazvo musaba hembe dzana medhemu muchipfeka vanhu vanetsana nyaya yemalife andiselina pari kukumbirwawo chekutanga paypal pari kukumbirwawo chechi2 nhamba dzekuti vanhu vafone kuti vanhu vakwanise kufona tisireiwo nhamba vanhu vafone tisireiwo paypal vanhu vafone vana madhumbe today is the day rekuti mutaure chii rekuti mutaure zvinhu zviri pamwoyo penyu pada madhamu vako vakakuva vari kutarisa vari kuona handimaona vanhu vatozivawo kuti vari kukanganisa papi vobva vagadzirisa handiti vana mai gweshe zvakare vanoshandirwa pada handitika muri kutadza kuti motsiurawo sei vana madhumbe vanoti vana madhumbe vakagarisa futi kastereki vanokonza munenge makakonza kamunoita so vana madhumbe kana magarisa pabasa stereki unenge wakutozvionasa kuti iwe ndiuri second medhemu yepo munenge kukonza kuti medhemu asai vati nhasi tibikirawo bruvors osara uchinja maingu tatsika ukuida bruvors tachitova kuti toda chicken roasted chicken munenge makakonza kamunoita so kana muchinge magarisa pabasa so handimaona munenge makakonza kwamunoita ndikana asandisi kunyepa muri kuziva chokwadi munenge mukakaka mutibikirawo beetroot kwanzi aisatiidi beetroot iwo hausi kuida si vari kuida zvemedhemu iwo hausi kuida beetroot asi medhemu vari kuida bika beetroot yawanzi bika beetroot anditi kuti zvinhu zvifaye munenge kufarisa kamunoita kana zvaka makonza makutoita kunge munoedzoziva zvose sekudarika amheni handimaona saka kana uchiziva zvawakafambira pabasa ziva zvawakafambira kuba nyaya yechioko chegudo inochi nyaya yekuba siyanai nayo zvinhu zvamusina kupiwa handiti zvinhu zvamusina kupiwa serai nazvo kana uri very loyal munhu anoshandagara nevamwe nabhosi wako zvakanaka nguva vanhu vane chinhu chavasingasadi isede kuti varasi vanokupa pane kuti varasi vanimona vanokupa pane kuti varasi nyaya dzokuita malive mudzimba dzana madhemu asipo vamwe vana medhemu havazvidi havadi kuti dzimba dzavo dziexpose kumasocial media wozongoti one day vari kufamba pasocial media kana kuti ashamwari yavo iona mbamamedhemu mbamabhuru wangu basa rinopera piwa inonzi go ahead yekuti uite live uri mbamamedhemu kola hello uri sei kola tiri right isu ndiri kufona nenyaya namadhumbi nangu ndoda kungocontributa pakuti chekutanga kana isusuwo mumazimbabwenzi kana tichinge
kushandirana ngatione like ngatikombe kana tichishanda nekuvarungu munoziva mashandiro ekuvarungu nekunge uri employed kumunhu mutema zvinotisiyanei. Kana uri mumba memurungu mumba mukasiwa zvese zviri pachena ende hauverengerwe maslice echingwa, chingwa chinenge chakazarapo, munoziva kuti unozoshayiwa basa nacho, hakutozombotidya. Kanzi kuti washanda kumunhu mutema paine ma-terms and conditions echikafu. Izvozvozvo tikada kuzvitarisisa ndo zvinokonzeresa kuti munhu achiba, because iwewo you'll be hungry, wasirwa 2 slices dzechingwa and then hauzwe kuti ndadya, but kana chikafu chakangozara patable you can eat whatever you want. Handiti unoona kuti haumbosvikirwa nekamwe yake kuba. Ndozvo zvandakatarisa kuti pavanhu vatema we consider kuti chikafu chakatadya is too much, anofanira kudya chikafu chakati. Ukalimitwa kudya uchanzwa nzara too much ugosvika pakuba. Saka kana waemploy munhu mutema, ziva kuti munhuwo anonzwa nzara sewe, mupewo chikafu chaanogutawo kwete chekulimita. Kozoti ndobata panyaya yemauniform. Mumayuniform munoti nesei, pane vamwe vanofarira kwete vasingafariri. Kana usingafariri uniform ukanzopfeka unopfekawo zvakadzikama. And uyezve ana mai gweshe tisangofungidzira kuti akanga musikana akaita makeup, musikana akazenga azouya akazopfeka wigi 100% achazonditorera gweshe. Handizvo, haisiyo intention yatinenge tinayo. Tinenge tiripo pakunoshandawo. Uyezve isusuwo ana madhume ngatingopfekaiwo zvakadzikama. Kana ndasarudza kuti uniform handidi, ngatipfeke zvakadzikama, zvinoratidza kuti ndiri pamusoro womunhu. I have to respect that. Ini nangu ndine experience yekuti ndinoshanda hangu pamurungu wangu. Murungu she doesn't mind. Munguva yekupisa unotozwa kwacho kuti no, you mustn't wear all these things. Chero bum shot chaiyo you can wear because it's too hot. Munhu akasunungoona kuti anotofilo that kuti kuri kupisa, don't wear these uniforms. Anopisa nguva yekupisa ende anodambuka mabhatani futi sometimes ende ndozvaari. Wakaipfeka 2-3 weeks bhatani notanga kudambuka, wakuzopfeka nezvitaiti pamusoro zvimwe zvokungoratidza kunge munhu asina kukwana. Saka tichingodawo zvinhu zvingoriwo smart. Yes, I'm cleaning the house to be smart. Neni undofanira kunge ndiri smart. Ndo contribution yandinayo hangu, rege ndichipowa vamwe mukana. Right, thank you very much Kola, thank you very much. Ramba wakachengetedza basa. Handiti ndinotenda hangu ene ndinokurudzira vasikana kuti ngatiregedzei kuba mumabasa matashanda. Inini to be honest ndinotenda Mwari nemurungu wangu wandakawana. I can go shopping for him, ndinotoziva mapini ake ese, but kana asina kuti nditotenga whatever you want, I don't. Ndinotenga paanenge andonudza kuti tenga chakati chaunonzwa kuda. Musununguka pauri and ivewo munhu akatrustika anovimbika kuti wani uri kusiyiwa nemwana, uri kusiyiwa nemba. Ndikazowawo paine 2 rand hiri apapo, ndisazofunga kuti dai ndawedzera airtime ndatenga. Siya zvakadaro. Imbova munhu anovimbika, Mwari vanotibatsira. Amen. Hey, thank you very much Kola, murambe makadaro. Alright, ndinotenda sisi Meni. Right. Regai ndimbotenda sisi munin'ina wangu ari mucomment section aisa $50 paPayPal. Thank you very much munin'ina wangu aisa PayPal. Zvikanzi sisi PayPal iyo sisi nhasi ndiri kuona musina kumbobata kana bhodhoro. Zviri kufamba sei? Munotifadza kana makabata bhodhoro. Aisa $50 guys. Mutenderewo munin'ina wangu, mupewo rudo, mutaridzewo rudo, love and likes guys mucomment section. Hello Kola. Kola, hello. Hello, Sisimeli. Yes, Masquera say. Masquera say Sisimeli. Tasquera, imi muri madhumbe kana kuti muri maigweshe? Yeah, ndiri madhumbe zvangu muno muJoburg. All right. Inini ndaenda hangu kungopa contribution panyaya yekuti vanhu tinobatwa semudzimba, vanhu tinobatwa zvakasiyana Sisimeli. Inini hangu ndoshambira vachena ivavavo. Ndingazoda hangu kutaura nemasindinganzi. Asi mutaura ini deep shona machena ava vevhudzi rinoyerera vachena chaivo veganda jena chaivo vava. All right. Saka zvakare ndichitanga tovashandira ka saka togara totowirirana kuti
inini handidyi chakati like handidyi pork handidyi fish handidya nezviya zvavanodya zvinonzi zvimachichi zvimapuronzi zviya ndakati handidyi chikafu chenyu handidyi kwala next time musarambe mapuronzi munotora moya kuzonditumira mondipaini aiwa ndakatozvitadza ndinonzwakomerera sisiri kudye zvirupa saka ndakatovaudza ndikati handidyi basa yakati ndine mari yangu yechikafu handitika basi panyaya yanabhoki sisimeli nyaya yekunzi unonzi bvisa tsvina yanabhoki yanakiti ipapo zvapo havana chivanhu kava havana basa nazvo ende havazvitarisi kuti isusu kwedu tinozvikoshesa kuti zvinopa munyama ende haunawo kuzvirambira kuti zvatiti nekuti uri kuda basa une vana kumusha ndeni panyaya yekupfekawo idzimbatya kombati yedu yebasa iyi iyoyoyo ndakatongotanga nekutongopuhwa mazuva ekutanga zvakai zvakandiomera ndichiti handifariri chichiti isina kutoipfeka unotonzi nhasi asi uri pazororo saka tajaira zvedu isisimeli nhamo yako wega but panyaya yekuba zvichokwadi vasikana ngatisabei ngative vanhu vakatendeka seni zvangu pandinoshanda ndinotosara ndega amstill member kana pandaenda kumusha paya ndinotosara ndega kuti ndiri kukwira bhazi rako renguva icha ndototumirwa munhu anoziva kuzonditora ndotoendezvo zvangu ndoenda kumusha but ivo vanhu vatinoshandirawo havanohanya yekuti kana ukanzi uri kufamba paipeka havakufonere kukubvunza kuti munzira wafamba sei kana kuti wafamba sei vanozongokuona wadzoka vanozokufonera kubvunza kuti kudzoka rini ipapo saka ipapapa zvinotaridza kuti havana basa nemunhu vane basa nekuitirwa zvavanoda kuita nekungoti munhu avaitire basa ravo nokuti you should care also kuti munhu afamba murodhi mune zvakawanda zvinoitika wasvika sei ipapo havana basa nazvo zvekuti hanzi wafamba sei kana kuti vanongoda simba rako munhu ndini paimwe ishu yandida kubata yekuti kana munhu ukarwara handitika rwara nei panguva chinopuhwa mishonga kana kuti mishonga wezino uri kunzwa mudumbu handiti manzwisisa kana ukatoda kuenda kuchipatara pepe vandotoona kuti warapwei kuchipatara kwacho ko kana ndoda kunovhenekwa mimba pamwe ndakarovesa naabhero chakadaro nafirimoni nafirimoni pamwe nagiribheti pamwe giribheti anenge andirowa kunzi kuchipatara havadi vanoda kungokupa zvimishonga zvavo zvaunongoda kungonotsvaga pagoogle uno zvinoshanda utopuhwa izvozvo ko nhai mimbondiudzai vanenge vachinambira kuti mubude kana uchinotora mapirisi ako eedzi unobva kubuda nepai ipapo manje panotoisa simila handizoziva vanenge vachiri pazvirongwa izvozvo but lefe kuti uri pazvirongwa izvozvo unofanira kunge wakatovaudza from day one kuti ndozvauri but still futi kana ukavaudza kuti ndozvaurika ndinoona sekuti vanenge vanezirinika kusema kaya kaya okay alright saka vanezikakusema kaya kuti nekuti une chirwere haubate chikafu chedu usabate vana kuzodidi ndoona sekunge ndozvavanozoita kusazoziva hangu kune vamwe but ina hangu problem handinayo yekuti kana ndikati ndatemwa nemusoro handiti pamwe pacho ndinongoda kutoenda kuna chiremba anonyazvokuitika vanokupa zvimapirisi zvavo izvozvo inwa wapedza kunopaya zvonzi enderera mberi chavanoda iwo simba ravo rako ko vamwe ndinomboona vakaberekeswa imbwa vachifamba nembwa dziri kumusana chii chinenge chiitika ivavo sisimele ndakaiona kugrupu redu iroyariya ivavo inini hangu I don't recommend that handitika zvinonyatsoratidza kuti uri desperate zvichokwadi ukatogara utongomudza munhu kuti isusu kwedu hatibereki imbwa dzinotamba pashe hatibereki imbwa izvozvo zvinoratidza kuti munhu wakapererwa ende uri desperate zvisingaiti handiti utongogara wodzora basa ndinorida ine panapa ndakavinga kushaira nekusuka handina kuzobereka imbwa izvo handiiti right hapakaipa timekundisandaenda pano zvanoda kubvunza nenyaya dzekunyoreswa dziyedziya vanhu vanonyoreswa vanenge vakaita sei zvinhu zvekuti munozononyoresana munozorejistana vanenge vari vanhu vakaita sei kurejistana pai zvino after washanda makore mangani kurejistana kupi like izvo zvekuti unenge uri registered uchibatirwa mari dzimwe dzaunobatirwa dziyadziya inangu handizvizivini
handidi kunyepa angu handizvizivi zvokurejestera handina ini chero mwana wepanapa zvokuti kwai ndakazoti ndipe pasipoti hai ina handina zvandongoita kune vandogara navana maini inavo zvandoita ndinongoona hama dzavo ka ndinozivana nehama dzavo tinosvikuintrodusawo ndizive kuti mangwana kana akarwarawo ndinonanga papi handi ivo ndotouyawo navo voya kumba kwangu voonawo kuti mangwana ndikati uyai pano handichika pane zvaitika vanoziva kuti vanonanga papi tinenge tichingoita zvokuizvo zvandizvizivi chandoziva nechekuti ini December oga akuenda kuhoriday yake ndinongomupawo bhonasi yake ndogona ngomupawo bhonasi yake kana 5,000 rands kuti chinda unozvispoila wotengera nama yako grocery rakati one day handichimona zvandoziva inini zvokuti kwai kunonyoreswa handizvizivi izvozvo handizvizivi kumwe takatosvarawo kumasure tatobvunzawo sesu vamwe tinenge tina mapemits handitika patoenda kumusha paipe tinodzoka pabhodha pamwe unotenga kana 3 months 3 months dze dzichapera handiti uchida kuenda futi kunotenga dzimwe unenge uchishandisa mari yako iyoyo havasumudzi musoro enda havana kana chekutaura. I think zvinongodhipenda ndofunga zvodhipenda nemurungu anogona kutaura nyaya yekuti mapepa chichi ini kana ari samainini wangu akubva zvauya pana pasati ambodzokera kana kumusha watove almost takutopinda mugore rechi4 ari pano saka pasipoti yakasotoisibaya kudhara hatina inazvezvo takangogara pano zvakangonaka handisina problem handisiva zvodhipendawo nemunhu kuti zvinofamba sei ini tinongogara zvakangonaka isu titozviziva kuti pasipoti yaexpire ndaitongomuti kana woenda kuZimbabwe gore rekuti wakuda kuzoenda kumba tozoigadzirisa kuti uwane kudzoka chete but iko zvino kamuti kumba kacho hatodi chero ndikamupaiwo 5,000 kuti chiinda kuna anongoenda kwabhuta chero anongoenda 2 days unomona adzoka ndamboneta mwedzi kawo December wose uchiona vamwe kwaikobhowa anenge atozvidzokera pano totopedza Christmas yatinaye pano Alright, iri bomb. Thank you very much. Ina ndotozviziva zvokuregister UIF yenyu chatozvibvunza zvinoita sena handitozvizivi handizvizivi zvekuregister UIF ndozati UIF inoregister asi zvokuti kwai nditonofanira unoregister usikana nangu handinamboita dhiri nazvo ini ndikaitifonere vamwe ngachifonera tifone bheki. Okay, afafona. Kola hello. Hello Sisi Mary. Maswera sei? Kaswera sakanaka Sisi Mary. Sisi Mary ndida kucontribute about nyaya yana madhumbe. Sisi Mary mabasa omuwanhu ngavasevhe varume wavo. Inini ndi madhumbe but you can see kuti murume songe murume wangu because chese changa anobvunza inini haachaendi kune mudzimai wake chero even anotobvunza inini kuti wamuitira chii nhasi understand zvandiri kureva saka ini my contribution ndekuti vanhu please pavarume venyu sevhai varume venyu ini handifaniri kuzoda murume wako nyange ukandibata zvakanaka but murume wako please mitiro zvakanaka nyange ndakanaka uchaona mwe munhu anenge akadaro anokutorera murume because usi kubata murume wako wakutora songeri ndi murume wako ndewe musikana no izvo hazvisi right. Iwe unoshandira varungu yakati ushandira vanhu vatema vatema vemuno here kana kuti vekuZimbabwe? Yes, Kola hello. Hello antini. Ndeve muno here kana kuti ndevekuZimbabwe? NdekuZimbabwe. Ndo vatati chiyasoda chaiyo baba. Uripi izvo zvikole? Uripi? Rustenburg. Ndikureva kuti uri mumba mako here kana kuti uri kubasa? Aiwa ndiri mumba mangu right now. NdekuZimbabwe unoshandira kunoku right. Ugere sei iwe nevanhu vekumusha achida kumbo experience vanhu vekumusha? Right, asi pane problem ndeti murume wako seva murume wako. Ukureva kuti uri kuvaitira everything ndiwe? Murume wake ndini ndinoita zvose zvemurume wake zvese even ndiwe dzake ndini ndinodziisa mumeshini ndoyanika ndomupetera everything ndini ndinomuitira. Murume wekuZimbabwe? Zvese even mubedroom ndini mashisi ngake. Hello? Vanhu vari kuti vakafona imbonyarira even kutoziva kuti mumba unoda kuvindoma
ndingonhuwawo mukadzi muzimbabwe nerewe kana kuti mukadzi ndo muno muzimbabweni zvako asi vachembera havana mukadzi ane 45 years murume ari kuma-early 50s vese vanoshanda vanoshanda vese vanongoita zvemabhizinesi but even though saka baba vazoiti here mamuvi maipa kuti vanowachigwa mapenda apa newe vanawo zvavanoita asi kuti zvinongoinangu hazvinyatsi kundiitira bhoo zvinombotombondibhowa because dzimwe nguva kana nenzara ndoita pressure achitoa kuzoita sokunge inini irresponsible yangu kuti pane yes munondibhadha asi pane zvimwe zvokuti mudzimai wako ngaakuitire indizvozvo senge mapendi iwaya nemubedroom chera katorishaya angatorongedza muwadho pando vakadai vamboroonawo here ingakune vanhu vagere pano pasina iveduwe yezvo rakadai riri paiko pendi remukati handatya sora kukola yo uri muno medu munomu inga zvakaoma uri divi ripi racho uri divi ripi asizimeni ndichazoya kuinbox oraiti ndavhunduka oraiti uzoya kuinbox ndatya oraiti munin'ina pakanaka wena oraiti muri kuzviwa kamazimba muri kuzvinyanya ndaseka ndisingadi huri yangu iri kugwadza vedu ndakaita zvakaipa yowe mainzwa here iyo hei ai oraiti pane vawangu achifonawa hello muri sei koni ndiri right ndiri madhumbi ndiri kuda kupa contribution yangu takanangana nana maigwesha ana maigwesha gwesha ndinoona zvakakosha kuti tive nekuremekedzana kutora madhumbe sekuti munhu asina kukwana munhu asina kudzidza kana kuti handizoti ndingati munhu wakaita sei zvinhu zvakashata kutuka madhumbe kumuita sechanana zvinhu zvisingangoiti nokuti ukangonziva kuti madhumbe wakakosha iwe nemari yako iyoyo yaunayo nekuwanda kwayo haigoni kukukorobhera mumba mako haigoni kukukweshera chemba yako haigoni kukusarira nevana vako saka ngatikoshesanei inini ndine simba asi handina mari iwewe une mari asakwanisa saka ngatikoshesanei tose takakosha touya panhau yeuniform ini zvangu uniform hainditiri pabasa pangu panopfekwa uniform chero ukafonerwa na12 midnight unofanirwa kuenda wakarova full combat kunoona murungu zvinhu zvozvo kuti unonyatsoona kuti munhu haasiri secured pamurume wake uniform inoitwa nana maigweshe vanotya kutorerwa varume but chavasingazivi ndechekuti isusu masuka ndiro vazhinji vedu tichiuya kubasa tinoziva chatakafambira murume wako handitokupi basa naye nokuti kana ndiri munhu wechihule chero ndiri muuniform kudero ndinogona kuitira ndikamutora asi nokuti hazvisezvo zvandakavinga pabasa kuzotora murume wako indakavinga kuzopedza nhamo yangu saka handizivi kuti vanonyanyotishungurudzirei vachitipfekedza mauniform ndochete zvanditaurewo zvakaoma hey thank you very much kola iwe uri kushanda uri kupi Botswana alright asi vari seiwo ushandira vanhu vekubotswana here kana kuti vekuzimbabwe mukadzi ndewe muno murume ndewekumusha asi vanokubatawo zvakanaka kushingirira semukadzi mukuru anoziva nhamo yake nguva zhinji kuitwa pechanana asi kuti rinotongoti kana akakutukawo iwe ugone kumupindura ndomuti waakure zimbwa nechemumwoyo kuti ndipodze bundu rangu ndizvozvo nongokutukawo nechemumwoyo nokuti ndikazodudza unondidzinga basa indichida mari ndizvozvo ndizvozvo hey alright kola thank you very much ndati pane umwe ari palaini apa rigatimbonzwa mumu ndizvakaoma alright sharp kola hello
Chimeli. Muri sei kola? Tiri right muri sei. Tiri right. Ndoda kungotsvetawo zvangu zvishoma. Ndiri madhumbe zvangu. Indakaitirwa zvangu nyasha naMwari, ndakaona murungu ari right. Panyaya yeuniform apa, ini zvangu pachangu ndinoifarira. Nokuti tinowanza kushanda nemadomestos zvakadai zvinokuvadza hembe. Ndiri stay in zvangu, handingati kana ndazosevenzesa uniform ndozobvisa ndoinda kumba aiwa, asi ndinongongoifarira. Handina chakaipa nayo. Zvekuti hanzi kuzopanyaya yekuwacha kana kuklina. Ini ndinoona sekuti paunotanga kupinda basa munhu, tanga wataurirana nemurungu wako kuti izvi ini pachangu handinozviwacha. Monzwanana. Pane kuzoti pamwe unozoda kuzoisa mutemo iwe wakatombozviita zvakafanana nokubvisa tsina yembwa. Wakangotanga uchibvisa. Wakuzonzwa vamwe tinofurira vakawana mabhizinesusu. Watapanze paekagaira takuti ina zviti zvakati. Wakuda kunosvika wakupinda mutemo wakutanga uchiita. Hazvizofambi manje. Zvinozosiyana. Saka munhu ngaangoita zvaakatanga achiita mabasa. Zvakafanana neipapapa tichatozonzwa kuti hanzi mumwe wadzingwa mangwatu. Kuti live yabuda pachena. Kwete kuti yabuda pachena. Unenge wakutora zvese zvawakandwa. Zvichitaurwa palive panapa. Wakunozviisa pako. Wakunozviisa mukati mebasa rako. Sezvipi? Sekuti vamwe vanoti vari kuti mauniform chichi handiti. Ndinogona kuti ndamangwana ndakarova dzangu dzemuchena. Alright, wajaira kupfekesa iwe uchiziva kuti makawirira mauniform bva pakutanga. Yes. Achakubvunza murungu zvaita sei nhasi. Wakuzomuudza here kuti hausi kuda uniform. Hazvichaiti, it's too late. Hazvichatoiti, saka ngatitaurirane ina maigweshe gweshe. Kuti inini kana ndichitotanga basa handisi kuda uniform handisi kuida. Wonzwa kuti maigweshe vanoti chii. Ndo zvinenge zviri right. Right. Panyaya yekubaba, aiwa. Ngatisaba. Chokwadi ngatisaba. Inini zvangu ndichipinda pano musikana aiva pano hanzi akadzingirwa basa 3 rand. 3 rand chaiyo, saka ndakabva ndatotora chidzidzo ipapo. Inini pandaimboshanda ndaimboitora, handidi kunyepa ndaimbotora. Aiwa, hakusi kutora iti ndaimboba. Asi chichaita kuti ube kushaiwa mari yacho yanga iri shoma sisimeli. Alright. Ndaipiwa 1.3. That was 2008. And 80? Yeah. Yanga isina kuwanda here 2008 1.3. Yanga isina ndikwaniri. But nini ngataure chokwadi 2008 1.3 yanga iri mari yakawanda mari. Ndo yanga iri mari yemavisa kaima TC. Kana kuti rwanga ruchongoruwoko. Saka ndaizoti paya yamegweshe vaenda kushopping. Manje anga asina basa zvake ndesenzera muIndia, vanga vane mari vanhu ivavo. Kana adzoka paya ndomboti mubhegi make ruoko pfa. Ndototora. Kula tuku wahuru watswa. Mubhegi mamaigweshe gweshe. Mamaigweshe kwati ndindaikina bedroom make. So ngosingachuti pamwe yakaverengwa here iwe? Ngosingachuti pamwe vari kuza mari yavo irimo? Aianga singatombodzivi. Ndakasvika pakutongopedza kutongobva pabasa ipapo anga asingazvizivi. Because munhu anga ane mari yakawanda nemabhegi akawanda okuti akaenda kushopping akadzoka kana ane change haachazivi kuti iyi change yakati. Saka waitotaimira kuti bhegi iro ndo rabviwa naro rasi rega ndimbonomora.
moraro 100 rand kana 200 rand. Ndaikuzopedza mwedzi ndatova nemari yakafanana nepay yaanotipa. Hey. Saka ndakazosiya zvangu basa iroro kuti naigweshe vainetsa ivavo. Ndikati hatingaindisiyi. Saka pano pandakazowana panapa. Hanzi musikana vaishanda munin'ina, mukoma nemunin'ina. Then akatanga kushanda mukoma ndokuti bhadana munin'ina wako kuti chiatibatsira nevanhu vaviri. Saka mari murungu aingova netsika yongotsveta mari otsveta. Haana kutoziva kuti aisirwa kahiding camera. Mari yake. Ende akatsveta mari shoma. 3 rand. Asvika 3 rand iya. Mari yashaikwa. Zvikanzi mari yanga iri papa yaendepi? 3 rand. Uye angati ungotorawo chiti haina basa. Imari isina basa 3 rand yatongotsvetawo vapa rega inditori. Wabvunzwa vese varamba uye angotora akati ndowedzera mari yetest. Makuseni vakati alright tigare pano tese. Ndokubva vaplaya. Iri kubuda pascreen wanikwa uri kutotora 3 rand kutsveta muinform. Zvakaoma sisineli. Basa notoperera 3 rand. Basa ndobva ratoperera 3 rand. Eish. Saka wagumira kuba mari here kana kuti wawa kutoba negrocery wakutoba nehembe dzamaigweshe chaidzo? Aiwa, hembe ndasina bati ndachimogumira kumari chete. Asi kana wakazosiyako wakaita zvakanaka. Aiwa, ndakazochera chikomba ndikati aiwa zvikazi. Shuwa uriwo dzingo uriwo imbudisa kwama newspaper chiwo wakaba grocery kwako yemari kwamaigweshe haibudi. Zvazvisingaiti pagrocery zvangu ndandisingadi because anga ari munhu ari free. Aingopa. Alright, Kola, thank you very much. Asi alright. Inonazoti kungovimbika kwakangonaka ini guys. Grocery munozati handiziva hangu kuti vana maigweshe tingaudzana sei comment section. Muzere vana maigweshe ndozviziva. Handisi tingaudzana sei. Munoziva chikafu zvakafanana nemwana wako kana chida mazai zvisingaiti. Ukamubikira mazai 12 cheche kumuti mundiro right kuda mazai. Unodya mazai every day. 12 mazai uti garapa o mazai udye. Munozoti anomadya zvokuti ndo that will be the last day rekuti mwana yaazoboni masai. But problem ndekuti munonyima vasikana vachikafu. Kola hello. Muri sei? Ndiri right, muri sei? Mushe, muri maigweshe here kana kuti muri chi? Ndandiri madhumbe. Wakazorege? Wakahosiya here? Ndarega nasuno simeni. So uri kutsvaga basa so? Simeni handichadi. Hauchadi basa? Ndotsvaga hangu zvekuita simeni. Indava chii? Ndaishanda simeni ndakatangapo kushanda January. Gore rino So gore rino January. So ndichipinda ndakabva ndawirirana nemurungu wangu. Murungu wangu akati tinenge tiri 2 panapa. Mwana wake anodzidza out ari kuUganda ndokwaari kudzidza kuchikoro. So murume wakewo haasi wemuno murungu. Saka ari kuGhana ndokwaari but aiye akati anouya apo neapo iyewo sometimes anoenda ikoko. Vangoti hapana patinenge tiri tubva tatowirirana bva tachajana mari dzedu bva tawirirana pamba imba ihombe chaizvo imba yakakura pane imbwa 2 imbwa idzodzo dzinogezeswa every week. So bva ndatowo semunhuwo aingodawo basa ndanditori straight ndichoti handikudawo zvekushanda bva ndatongowiriranawo nemurungu ndikati no it's okay ndoita handiti tawirirana mari yedu. After 1 week ndaona amai wake vauya nehanzvadzi yake yauya nemunin'ina wake vauya. Ndikati aiwa kuita sei uya kuzovhizita ungabva wawenga vanhu here kuti wauya kuzoshanya kumba kwehama yavo. Izvo ndazoziva kuti vanhu vanotogarapo. Ndakanzi aiwa hama dzangu dzinongouya kana ini ndisisipo ndatravhela ndaenda somewhere. Ndopaunongochikurawo chikucheka because unenge uri wega pano. Ndikati it's okay. Ndione vanhu vagara mwedzi wese varipo. Ndobva takumbodzokera. Wadzokera waigara somewhere zvavo but musiri kudhuze nekwataigara isusu. Ndobva waenda saka pawakaenda uchiti uri kudzokera uko. Bva wangonogara 1 week ndobva wadzoka. Ndoita
So ndagara papa ndonera isimbowacha nemeshini ndonera auchawachi nemeshini meshini uri kupedza magetsi ndikati aiwa kandi takamiririra notogara titu ndichawacha dzako nedzangu ava vanhu vacha handiti havasa wangwa ndakuwacha paipai ndone munhu akundipopotera kuti uri kusiya hembe dzamai vangu nditanza dzangu ndikati no problem pandatora hembe dziyapo ndakaenda mumeshini pandatanga meshini auya paipai andibvunza iwewe uri kuwachirei nemeshini ndikati aiwa idzi ndo dzatakawirirana idzi hatina kuda sei hatina kuda asati ataura zvemeshini anga akuunza hembe dzeboyfriend because ane boyfriend yake akuunza futi nehembe dzeboyfriend dziya dzehembe dzeboyfriend because hembe dzewaita aita dzewachi mumeshini unodzisoka wodziwacha nemaoko apa boyfriend dziya inopfeka hembe dzewhite ndaikati nekamari kacho kandiri kupiwawo zvangu zvazviri nani nekwatiri kuno kubozi wasikana washoma unotambira mari iyoyo unotochitambira maybe panguva wapiwa nemakore uri pabasa so padati okay so chakazonyanyondibhowa manje nguva yekorona yasvika handiti ndobva nyengerena angotanga ngoti ndikunzwa musoro achienda achindotestwa ega ini bva ndatombobatwa neflu tese inini naiye nembwa pamba amai vacho nehanzadzi wanga wadzipo wanga wambodzokera kudzimba kwawoko ndobva tabatwa neflu dzimeni serious but mumba make makazara mapiritsi mapanado mabrufeni haana kana wandipa piritsi 1 but akasarudza kutora imbwa dzake kuenda nadzo kwadhokta kunobhadhara 1,100 paimbwa 1 ichipiwa mushonga nekubaiwa but inini haana kana piritsi 1 panado rinoita 2 I think anenge ari kana more than 10 but haana kuzviita izvozvo ndikati no it's okay mwari ndochengetwa namwari ndore migwavha yangu milemoni iripo pamai vapo vandabhoilisa ndichimwa ndichifukira vazoona kuti munhu uyo ari kufukira uyu ndobva ndirambidza mvura unopedza mvura unoise ndikati no it's okay tatigare kwatanga kuuya tuwazukuru turi kuuya every weekend tikuuya every day bose apa ndandisasabudi ndanda kubuda ka1 pamwedzi so twazukuru turi kuuya ndini tiri kutonziita twazukuru tugezeze tudai ndikangoti vana hapana chaunozva inini ndingoriwo nevana handibati vana handiita sei ndikanonguvagezesa unguvagezesa chete ndikuvapa chikafu dzoke ndikugezesa twana toya nemwoyo wese zimere munhu ari kuuya achikomureni vana havasi kugezeso zvakanaka haugoni kugezesa vana haugoni kudai ari kudai ndikati amen as long ichipiwa mari yangu its fine so pakazouya towana kuti manje twakazouya zvekutogara cause baba vetowana kuti wanga wabatwa corona saka twana uyu wakanotestwa wese but kadiki manje hakana kutestwa wakatestwa maisaba nekamwana 1 kakuru kachona kadiki hakana kutestwa amene anzika zita rake rakasaiswa kusaikoera mino musystem because wanga wane medical aid saka rakashayikwa ndosaka kasina kutestwa wangoti mukuru haana nekadiki hakana ezvo kadiki ndoka nekorona nababa wacho akadiki ndindirogeza vana ndindinorara nevana twana twauya paya tinato twauya kuda kuzogara kwatete because twana toimwe hanzadzi yake tagara paya vanhu varingoti vakakosora vobva vatorana mbuya nehanzadzi nekamuzukuru kakuru because kadiki kakuru kakatestwa kadiki hakana andivaona vaendawo achonga wakanotestwa 3 times but musi wauyawo nawo mangwana chimakusini because ndindakarara nawo ndikatovageza ndikatovapa chikafu ndakamuka nchinzwa headache isingaite nepachest and voice rangu rakabva ratotanga kuchinja zvekutoti pafoni chaipo kandaito ndikafonera munhu kana kufonerwa munhu aisandinzwa because pahuro pamba pakaita kubata animaona so pandato voice rangu riri kuenda chichi ndikunzwa headache vangoti no maybe pamwe
no it's okay. So wakaenda 3 times wandichindisiya nekamwana kaya wachindotestwa testwa kana isu tabatwa corona ndopaona tano ndikati so ndaiti poenda pape ndosara ndotora mvura ndofukira ndopazochienda kechi4 pawandobatwa corona wese animon ndopawakatilifonera yesvikati uya utestwe tabatwa corona kuenda kudai kuona ndabatwa corona neniwo boti ndakabva ndatobatwa corona pakutanga paya ndobva wanditengera mushonga after 2 days takangonatirazve 2 days zvazva nekumwawo mushonga iyoyo wanga watenga uyoyo kunatira kwekwe after 2 days bosi wakabva wazvitengera chimeshini pane chimeshini chekustima cheche iwo wakatengerapo wotengera mei wacho wotengera so tuwana kuti mashandisawo futi chini rinji meshini ichocho ini ndobva ndanzi unopedza mvura nekustima nemagetsi autenge magetsi panapa tichastime ndikati no it's okay tagara watenga kazvimagariki zvizvi kunzika muvanhu munomwe pacorona ndatanga zvimagariki zvezvesvikai newo uri kutoshandisawo zvimagariki izvi unotadzawo kana kutenga magariki naindomatenga nei izvezvi takangogara tiri panapa hapana ari kuenda kumashops ende hamudi vanhu pana ndikakati okay so doctor anga akati izvona zvamabatwa kudai so umwe neumwe anogara kurumu kwake hakuna anopinda murumu kwake derechitutu tabva kunotestwa tisimera bandati kayo nditi mwana umwe arigara kurumu kwake saka ndichaklina kana chiklina nokuklina mukichen nemamwe marooms ndobva ndakashaudzwa sisimera lesvikai uri kumuka panapo uchingotsvaira mumwe marooms kuti zviita sei mabedroom edu anotsvairwa nani kupera kwemwedzi unenge mari yako warawara wakashauta ndikati no it's okay so I think wakakumwa kuti munhu anenge ada kuenda so nezuro manje zvawakachizoita bcause nezuro ndoro ranga riri dhii rechi11 doktora akati munofanira kudzoka kundotestwa futi kuti muonekwe chimwe here kana hamuchisina so ndobva ndatoti makuseni bai ndikati wakanditi ndodhii rechi11 tikuenda tese ndobva ndatomukopa pandatoona vanhu vari kuita nagesa chinjai kudai ndikati neniwo ndingasara ini kutochinja nekutondogesa paipai dzandoona manje ndachinja ndakasvika kwewo ruda wendepi yesu ndikati anditi dhokta akataura kuti ndinodzoka here kuzoita sei futi tione kunzi ichimwe here because ini ndandichiringonzwa kaheadache but maybe I think kungofungawo chichine mastress epabasi svikai so hatisi kuenda unopiwa ningirini kunotestwa vesi dokta akangotaura kuti unoya chikunyora tsamba kuti zvaakuita here kuti ndidzokere kubasa kana kuti ndikati komai venyu vari kudzokera futi unopiwa tsamba unoenda kubasa here nehanzvadzi yenyu tuwana manje tokabva tokadzoserwa mune Wednesday zvikanzi ngatoende ndaneta nekutupa mushonga tokabva twaendeswa kumba hatuna kunombotestwa kunzi twasei kana chiki tokabva tazvitsvagira musikana hamiro musikana ari kuti anogona kubatirawo corona so hapana kwauri kuenda tichitosarawo clean hatisi kuenda kunotestwa isu so ndikati no it's okay so mari anga asati andipa manje pandafunga ini ndikati no panapa ndiri kuitiswa ini mai ava vachapedzisira vandiuraya ndobva ndanhengerena paya ndobva wadati panapa hapachaite ndopa wakabva wadzoka kumanhedheri kwachona ndobva wandipa mari so vandipa pei yangu ndikati panapa handichagari papanapa so wadzoka handiti hanzvadzi yacho ndo yakabva yandiudza ikati inini ndanzi ndiri negative handichisina iwo ndobva wabatwa positive but hawana undiudza iwo ndonai wacho wabatwa positive but hawana undiudza vangosvika bva wanyarara ini manje ndobva ndanyumwa ndikati vanhu vasinombondiudza vanofanira kunge wanzi positive again ndobva ndati wabuda wari panze ndobva ndasecha mubhegi ramai vanirawo iyo bosi wangu ndobva ndaona tumakati twangwateswa nezuro wakatonzi positive ndikati panapa ndichamira bosi ini ndisisinaka ivo vanayo vanotondisadza futi bosi chawari kunyararira chii chawarambira kuti ndiende chii so ndabva ndamuka ndakazvifunga ndikati ini ndiri kuenda kuclinic ndira unotestwa futi svikai uda kutesta saka bradha yangu manje ndabva ndaifonera makuseni ndikati tsana itouya kuseniseni tsanotora mabhegi because vanhu pfungwa dzavo handisi panapa wakandoona ndakuda nemabhegi vanogona kutokufomera nyaya ndobva akutora mabhegi ndikati ndakuenda kuclinic wamboda kutsikatsika zvikati waingori hedheke
ndozva zvinoitwa chichichi unotombotora time headache haiperi zvekudaro chichichichi is just that kuti uri kungoda kungomhanyira hako kuenda kwadokta but hapana zviripo. Ndikati no problem ini ndiri kuenda kwadokta saka uri kuenda nani? Ndikati hanzvadzi yangu yauya iri kupanza saka rega ndimuone ndopawo bvakuda bvamuona paipa saka ndiri kumutora kuenda naye kwadokta saka pambonda zviripo chichichi pamwe aringotifungawo plus dokta vakataura kuti ukabatwa necorona headache inomboramba iripo haiperi zvekudaro chichichichi hanzvadzi yangu iti rega ndimutore ndiende naye kwadokta ini so ndobva ndatongobuda kadaita izvezvizvo waswera wachifona handidairi kuwadi kuti vadaira wadzoti I can't come there again because I'm positive. ngatsvage mwanimbodairi saka wanotestiwa here kore wadzokera here kunotesta enda ndikanotestwa bvananzi handichisini wadzoka wagona asi watiza noupenyu hwako because zvawangotadzosegwa zvikora vavaidaro kuti mufe makawanda ndizvakaoma utsinye chaivo mabasa matinoshanda ndava ndati handichada mandotsvaga hangu zvekutengesa ndiri pa wakuita zvekutengesa aiwa that's good luck ndotsvaga hangu zvekutengesa simeni because mabasa wanotobatwa rafu zvakaoma kuti time zvandakaita zvakaita ndakarota kamwana kauka muzukuru vachida kukauraya nepilo handimugona vasvika panya nepilo so makuseni aya mairota henyu asi ndairota ndobva ndaudza ndikati but handakuudza kuti ndarota imimi vanatoti ndarota chii kamuzukuru kenyaka kachida kuurayiwa chichichichichi ndobva ndoti asisi hope maybe dzingoripo chichichichi ndikati so there's one day rora ndawaudzero ndobva ndatota ngatinamatei ngatimunamate watoti nodikumhanyira kubasa chichichichichi tozozvita ndadzoka ndikati orit pawadzoka kubasa musi iwowo mwanai akabva aita accident nemota ndobva atokuwara gumbe ndobva adzoka manje zikai iwe wapedza unonyatsonamata here iyoyo kana kuti ndezveuroiro iwe unonyatsonamata here sakubva musi iwowo manje ndakabva ndaura vanenge vachinja because vangangoti everyday simele ndisati nambowati morning vanenge vatotsvaga chinhu chekutondipomera kuti pakadai wakazodai pakadai everyday so ndakava ndikati ndanditize neupenyu hwangu saka saka mukadzi uyu angari mutswana ake mutswana ekubotswana inga zvakaoma inga kubotswana kwakaipa navedei kuno kwakaipa kuno wari kushanda muzimba washomba wagere muzimba zvakaoma alright kola thanks very much lekati mbonzwa vamwe alright nai guys ko vana madhumbe vaya vanovata nevakomana vanenge vachigadzira magadheni kune kuri kudanana here kana kuti memudango kubvisana nyere yenyu zvinofamba sei kuti mudanane nevaya vamunenge munavo pamanhingikiri vari magadheni boy yenyu kola hello muri right here kola wodzirai volume mushe zvaanani ini nohangu ndinongotaurawo nyaya dzana maigweshekweshi ana maigweshekweshi ana maigweshekweshi uchapa vanonyanya too much ndo vanotaura kuti iwewe uri hauna kutsvaira mumba hamuna kuchena hamuna kudii asi unoona munhu anobva kwaanobva uko anobvisa masocks osiya mudaini obva ipapo ari kuenda kutoilet ari kusiya tauro riri pasi obva ipapo oenda kukicheni ari kusiya kana kuti mamorodzi mamororodzi yet ari kukudza iwe kuti une utsvina saka ndiani ane utsvina apa maidi namaigweshekweshi kuda kuti maigweshekweshi ndiwo ane utsvina bcause dai vanga vasina utsvina deka dai vachide vakabvisa kana bhurugwa ravo chaio voisa mubhasiketi kana tumowacha but vanorisa pasi munhu anobvisa zvese zvakabatana kuita kuti maidi ndiye achauya achibvisa kuda kuti ndini munhu ari neutsanana kupfuura izi manzwa kana maigweshekweshi and then kuita mamuzi ekuti vanhu vakapopotana mumba mao mubedroom uda kutsamana musikana oswera vakamudhurira maidi aita sei haana zvaari kutoziva imi maswera mapopotana mega mega murumu menyemo moya muzopopotera maidi moswera makatsamwira maidi
azviite ana mai kweshe kweshe handiti then koita pane pokuti uri mumba mudzimba umu kamatoys hatirambi kuti vana vanotambisa matoys ati pane pamwe pokuti unowana mumba mune 1000 yematoys mwana 1 at 2 years kana 3 years anoatambisa one time job pamwe pachona vanhu ngatingofunge kuti azviite kuwanzira maid basi imagine papa anenge achitanga basa naagent usvikawo nhonga hakuna room yekuti mwana anotamba here hakuna room here yekuti yematoyi yemwana wacho pane pasina room yematoyi here kunyangwe room iripo but zvinenge zvakazara mudining mese uchivhura do unotadzirwa netoy manzwa kubva kudining kusvika kubedroom kitchen zvese matoyi ega ega manzwa izvozvo zvimagine kuti uchada time apa uda kuzonzisa mablade enda unzonadai uda kufaina uri everything ndiwe uri kuzviita zvese svika ukasawanikwa usina kuita zvine izvozvo imhosva futi pamusoro pazvo zvopiwa iwe madhombe mhosva uri kunzwa koita nyaya dzekuti vanhu kana vachitanga basa inini ibelieve kuti kana munhu achitanga basa taurira ana nguva dzekutanga basa nekupedza basa kuitira kuti kana wazodhuri uri kutanga na5 o'clock usazocomplain bcause wakawanda tinowanzwa pamadhombe diaries apo vanouya ini ndinotanga basa na5 wakomana wasikana muzvigovhanasi ini ndikupedza basa na10 o'clock yeti musi wekutanga basa 10 manheru taurirana kuti muri kutanga yes anenge achiri kuita basa rei chingotenderera mumba imomo achiitei ana mai gweshe gweshe handisi ana mai gweshe gweshe havadi ana mai gweshe gweshe makuzvinyanya basa munhu stay in munhu anogara naye mumba anotanga basa na5 achipedza basa na10 anenge achiitei zviri kuitika sisimeri izvozvo 100% varimo mucomment section imomo kuda pamwe zvosiyana handizoziva hangu handizivi chandoziva nechekuti akangopedza kubika andika kati mukapedza kubika ambokadya akasuka andika clean stove yake chimwe chienda kuitwa chii kana muri vanhu vetii senindofarira tii anotongokuita kana tii yake ini sometimes tii yacho ndotoitigwa kana nemwana wangu musikana kana kutosumuka ndozviitira ndoga ndindoziva kuti ndoda mukaka wakawanda sei andiwana ndotopedza iwe anenge atove kubedroom kwavoko vakuchita zvokuona masopu pamatv yavo saka izvozvo vanenge vachipa basa achitei this time anenge achiri kuitei pabasa because vanhu apedza kudya vanhu vatienda kunovata mabedroom kuri kutonhoraka uko vamwe vakutona tv musitting room vari pamasofa saka anenge achiri kuita basa rei singeli kuna vanhu senge type dzedzidzi dzinozvitiwa rongwa temaideka idzodzo hadziti type idzodzo naidzodzi dzana maigweshe gweshe dzekuzimu havaite vanhingi vamwe vanofarira kukuona uchifamba uchiita up and down mumba mao nyange mustori nabasa murunza vanotokufarira kuona uchitosvika kameno whatever but havari kukuona wakagara pasi vanofungidza kuti ukagara pasika vanenge vachitokupa mari mahara pakutambirisa mari mahara ndozvavari vanhu ivavo mwana wandinayeyo uyu achibva kwaibva akataura kuti ndichigara pasofa apa tione airamba kuramba chake cheko kuti kwanzi ndikati indava zvikanzi ndikwandakabva ndaiudzwa kunzi pasofa hapagari handigari pasofa ende angasingaoni tv ndikati unopenga iwe ndobva ndatotora tv ndikamisira murumu make tv yake marumu evana vangu mune tv mese ndikamisirawo haana kuzvibhilivha she couldn't even believe chikanzi ndikati pano kwasiyana nekwama muchibva apa ndimaigwechegweshe muzimbaka vaishandira futa ndovaimuti haugari pai ugari ngikiri kwai hanzi vana sisa huvati kana vana vasati vavata saka munhu akaita sadhoidhoi hati ndiye mwana wacho mudiki wepanapa munhu akaita sadhoidhoi kana anofanira kuona havaende kuchikora everyday vana ava mazana nditi vanoti vakaenda nhasi vajambira voenda the following day vojambira nditi ninyaya yemaklassrooms mashoma nenyaya yecovid vakapatsanugwa maklassroom saka anenge akagara izvacho namapopa yake ovatana 12 saka sisani vakagogarawo vakamirira kuti dhodhei anovata kuti vagozonovatawo imi mazimba chirungu chenichi utanga na 5 basi uchipedza na 10 and then ndobva ndauya panyaya iva vana madhumbe vane problem yekuti kunyangwa mumwe munhu akazopiwa freedom iyoyo yekunzi iona tv hadhoti akamakara rizokumhanya anenge akusara patv murikunza usora patv nepafoni haachaita basi ana madhumbe vachona vakaspoiliwa futi kudziona tv haachaita basi akuita zvokusora patv nepafoni everyday aiwa inini panyaya namadhumbe atida kungotsurana inyaya yemafoni because panyaya yemafoni inini hangu handidi kunyepa
ndakatomboitawo ndanda kuita problem nemwana uyu nenyaya yemafoni andiwana ndanda kuita problem nemwana wangu uyu nenyaya yemafoni because foni anenge achingori pawhatsapp zvozvokuti dzimwe nguva potanga kusvika pakudi pakutsva ari pakupindura ndikurangira kuti ndo one mutemo wandakamupa paneyo yokuti hona handikurambidze kubata foni yako but zvokuti poto dzipa stofu kuti foni yako uchitamba nefoni handifungi kuti zviripo ndichazokuitira mutemo unotigawa wokuti foni yako patopedza kudya sapa ndopanoita zvewhatsapp pamwe pese pachadavira chiti kana yangoringa ndakasvika pakumudaro because ndaitosvika pakuti dzimwe nguva ndinogoyo kana ndikasiya kii dzangu unonzwa ndinogona ambokanga makii dzegedhi handiti ndosiya kii munomba ndorikabunoridza intercom anenge akaisa izvi zvemunzeve izvi zvokuti uchaita seunopenga uri pagedhi apa hazvinzwi nemanyaya yema-earphones aiwa ini wifi ndakamupa there's no need yekuti ndimunime wifi iyo iri unlimited animaona ndakangoti ndida kumudzidzisa ndida kungomudzidzisa responsibility chete yefoni yake animaona ndikamusatevedzera inini kana ndiri pabasa pangu palive ndoshanda kwazuka ndokwandoshanda iwo haushandi kwazuka saka mafoni handikurambidzi kuita mafoni enyu mukapedza basa renyu kana zvamunoita zvese mukapedza handabasa ini wangu masikati unoona akavata ini wangu masikati unoona ari mumachira apedza basa rake and everything unoona akatopinda handiri kutondera mazano akapinda machira akatofanira hope riteruruku handina inazvo inini mumba mangu as long as muri skuli everything is okay vana vachidzimwe nguva vanenge vakatovata naye vanomudaka vanenge vakatovata naye vakamukomba ipapo handitaura ndakada basa nazvo ndotongoti pabhonde pachavo ndotodarika kuti handiri kutongoita ndikoko handitoona but nyaya dzefoni foni inonetsa foni haisi kutomboti vasikana vebasa cheteka even ivo vana mai vemudzimba chako foni dzaputsa dzimba idzi foni dzaputsa dzimba ichokwadi system saka ana madhumbe please ngatizive kuti tiri pabasa mafoni ngatizoabate ita busy wanzi wangobata foni ka basa vatomira munhu izvirini anotange washanda wapedza kushanda usina pafoni uronzwa kuzodai watapedza ndidafuri then kwezoita ana mai gweshe I think yambotaurwa nyaya yekunyima vanonyima too much ndosaka munhu uchizoona kuti anogona kutomwa kana training rachona nemuromo because time yekutora cup and water glass anenge akubaka mukaka iwoyo ngoti nechigugugodo nemukaka yo nemuromo kawani manzo because the time yacho anenzara time yekuti ambodai ari kachika kuonekwa kakamuna akavhura dhoto wanda nedhoo refiriji inini hakundonyada unoza inyaya yekuti chikafu munonyimwa chikafu ukangochipiwa hautombofi wakati utashungu nemukaka hautomboiti chikafu nemuchishungu yekuti ndoda kumwira mukaka muchigubhu kana kuti chero pai because gaya kuti indoswera ndisipo kamasikati ndoswera ndisipo panapa handi vana vacho ndingasipo anoswera ega saka ndofunga kutora stock taking mukaka hereni kuti chigubhu chakashama kana chida kutomwa anotomwa ende chatotozoona ndi hatomwi manje because unongwana wakadaro mukaka urimo plus anawo ndina nguva yekucheka stock andiwana is because hanyimwi chikafu tinoti anoto maserela kaya makusena ndozati masiriyo ndiye antobika maotsi emunhu wese mazano takaintroducedwa porridge nedovi pano mazuvano tiri kudya porridge zvanoitiswa naitaini tiri kudya porridge nedovi pano mazuvano takaintroducedwa porridge nedovi dzimwe nguva rine lemoni malemoni hobhobho akatogwa panext door apo azere muchirekum tiri kudlisa porridge nedovi makuseni neporridge tinongodla nokuti zvatetapuwa kuti tabika pro tozopuwa tea 10 animaona kana uripo animaona saka hana kana shungu zekuti kwaingati kwaichikafu kudya kana kudii veduwe mana migwesha I think muri kuita mistake imbotraya handisi kuti ndinogonangu asi imbotrayawo recipe yangu yekusanyima vanhu vachikafu muone kuti chikafu chenyaa chimboperi chichagara chiripo because ende vanotochisevha because vana vanenge vasina basa nacho havambochipedzi chikafu ichi vanenge vachisina kana basa nacho chikafu ichi imbotraya iwo muone zvandiri kureva izvi havambopedzi chikafu ichi havambodyi chikafu zvokuti vanopedza chikafu vanhu ivava vokuti unozomunyima chikafu kana ini wangu manje vana vangu havafariri sadza saka zvavanoita vanoti havadi sadza vanoti tinoenda padiet kwai hatidi dumpu hatidi matumbu handiti saka iyeona iye anenge achitiwa anoteedzerawo hatidi matumbu hanimaona zvokutoti kana sometimes ichibika sapaka tobika kapoto kevanhu 2 kangu nemurume wangu vese vanogona kuna kapi yetii handika vongoti chingwa nemazai ndotikosaka chingwa nemazai chamuri kudya isi staff inosimbisa nikikiri stachi inosimbisa here votodya zvotora kana kuti manoodles kuti havana basa nechikafu chachona havatorina basa nacho havana chikafu chachona havana basa nacho inyaya yekuti vanochidya ukasanyima chikafu haumbofa ukabirwa but ukangomunyima namwari chikafu chinotakurwa chichidwa nacho ende uchagara wakatenga
andiona kudarika zvaungagara uchitoita saka ana maigwechegweshe it's up to you but ameno kuti zvinofamba sei. Alright Kola, thank you very much. Rega timbodza wamwe ari kufonawo kuti wandichi une imwe point unotaura taurako. Yes, ndanga ndikuwedzera ndine 2 mapoints angada kuwedzera kuti zvoni panyaya idzodzi dzechikafu kana uchizivawo kuti uri madhumba unowana kana ka 2.5 beta useve 200 yaunozoti ai uchatenga kana chikafu chakana chizoti kupa kwako basa kwako chikafu chiri kunetsa instead yekuti uzoswera nenzara zuva rese uchiti ndatadza kushanda ndatadza kuzodaiso nenyaya yenzara zviti nanotenge chipaketi chako chemabhisiketi uise mumba nedhirink rako raunozoti ukazwa nzara chanodai and then ndine imwe incident yemwe munhu awandaiziva ine ngatibate nyaya dzamafoni dziyazi aiswera ari pafoni akazopedzisira adonedza mwana haana kuudza murungu uri kunzwa here kuti mwana adonha kubva pasofa murungu ndobva asatisa pakamera ndopakazoona kuti mwana akadonha kwose usina kundiudza apa murungu vakazviona kuma9 dzeusiku kuma9 ikoko ndobva atonzi get your bricks and go apa kokuenda hakuna ndini chete ndiri padhuze inini kubasa kwangu usiku gedhe harivhurwe handina munhu wandinoziva padhuze neni uri kunzwa saka nyaya dzakata ndowoti dzinonetsa imagine kuti unenge wakuzotsvagana nemauba usiku wadzingwa kumapurisa munhu anenge akuudza apa unenge usina kutogadzirira kuti ndikudzingwa basa ka unenge wakabhajeta mari yacho kuti maybe ndikauya this month ndobhadhira maschool fees next month ndozodai kubva wanzi basa rabva rapera apa uzozati rimwe basa rikuona rini apa uri kuloja uda kutaka uchichibhadhara rende mazochitenga chikafu manje handiti unoona ngatitengetedzai mabasa edu asikana ndatenda zvo waitako Kola, thank you very much. Hai ninyaya yechikafu inondigwadza ndidi kunyepa guys. Panyaya yechikafu inondigwadza because zvimwe zvacho tinokonzeresawo vana maigweshe. Hello. Yes Kola. Muri sei tsinelo? Ndiri right, zviri sei? Ndiri right. Ina undongotsara ana maigweshe kuZimbabwe vanotibatira singaiti. Kana udze maofu pamaofu aba vakaomba zingaiti munhu anokupa ofu ye1 day kana holiday chaiyo hakupe havambokupe holiday kana ukati wakumbira kuti ndokumbira kana kuti kuenda kana kuti kuholiday kana kuti kwakatika inotoita kunge mhosva yekuti uda kuenderei ichisirei basa rako kunge munhu usingadiwo kuzorora handizivi kuya kwatikaita kuno kuti chizoshandirana tese tiri mazimbabwe ndozoita zvakadaro zvinoita here izvozvo uchipiwa mari yakambowanda sei yekunzi unenge uchinzosoenda kuofu ayo ma2000 iwaya 2000 rands hey. Saka inokwana here 2000 rands hapana yebasi neyekutamba zisineri unotongoita zviripo nekoma kwakaita zvinhu unotongoita zviripo utongoimaneja unotongomaneja kuzori kuda basa mabasa achona ari kunetsa konongo wakutongoshingirira hei une makore mangani ndine 22 muripi ndiri kucape town ya uri kuri alright tichikola tichakangonza mamwe mabasa tichapara tichikudza ya uri kuri alright yo wedu wenyaya dzemabasa idzi pane yanga achifonera kuzimbabwe ikatibomfonera bheki uyu kwe vana maigweshe-gweshe vacho vasingafoni nhasi kuita kuvanda kudaro taswera maswera sei kona alright nanditokomuleti kweve vana maigweshe vacho varipi alright madambudziko ndosaka tichizodyiswa tsvina namadhumba inini ndina andiva ndinogara navo ini ndakaisa mutemo kana pari pachikafu sisimeli hapana chikafu chasingadyiwe chinodya ndine vana vangu vakava matwins andi vachisvika pamba pangu vaituka vaudza kuti andiidyai mabhisikets vaitya kudya mabhisikets hanzi kwandaishanda kwese ndasingabvumiri kudya mabhisikets dringi vaitya kunwa waituka vati anti chitirongedze zvinhu zvese zvamunoda zvedhis week ini ndikuenda kubasa ndikumukira saka ndomukira na5 ndozoka kuma na8 andi vaitya kurongedza
dzanzi kwa ini ndajera kupimirwa shuga. Saka sisineli isusu namaigweshe vanenge vachizvirongedza vachisa vanozvirongedza vachisepi ndizvinhu zvavo zvavanokana kuti kana vanenge vachisa mukicheneti mavo mumomo mumba imomo kune kicheni imi mune kicheni chinonzi ndeya anti indeni aiwa I mean kuti ngavagare vandiudza kuti chisipo ndechipi chiripo ndechipi because ivo ndio vanobika kutenga kuti mutenge kuti mubvise mupandiri yes ndapenda akasisimeli simungoma ini ndikufirira kuti pamwe shuga irimo iyo imamuna saka ndogara vandiudza kuti pane chisimo maiguru indogara ndatenga and then panhau yefood inini pakubikira murume wangu inini ndiri murume wangu andigara naye anoita week in week out ari basa kwake paanenge ari kumba inini ndinobikira murume wangu ndega chero ndinganzi ndadzoka kubasa na8 zemanheru sisimeli ndinotosvika ndinogaza mapoto angu ndobika ndega ene murume wangu andodza kuti ini ndodya chipako chikafu chinobikwa newe hembe dzemurume wangu pande ndiri paofu ndinowacha ndega anti basa ravo nderevana vavo nevana vavo kuchengeta vana vavo kuti vadya here vageza here vaita se asi kana murume wangu asipo andi vanongotibikira tese washeni pavanowachawo hembe dzavana vavo vanowacha nevanhu vangu wachawo dzavo because isusu ana maigwe chine problem yekuti tinozoti kana namadhumbe kana vaenda kana vakuuya kumabasa tovaziva kuti sefu munotenga mega sipi yogeza munotenga mega aiwa chinonzi stay in aiwa mata zvakanaka kola mataura point iyoyo ngatigare takoretana pano chinonzi stay in sipo handiti anogara mumba here nesu handizivi yangu vamwe vanogarisa vanhu kumaboysky kune marume ari kumaboysky handizivi ini nangu wangu ndogara naye mukati memba muno rume kutotanga iyo ndo bedroom yake andika saka sipo iyoyo kai vanogeza vese chake chaanotenga chete mafuta because vangu vana vanozorapa serini achiri vana animona saka iye anenge ozodawo maybe mafuta anotsikisawo handiona kana mamwe mafuta akiuna ndiwo waziwo anodawo izvo ndozvaanogona kuzvitengawo nemapedhi akewo ndozvaanoda kuzogona kutengawo mapedhi akewo nesipo yaanenge achiwa kuti iyi ndo yanoda kushandisawo anzichi mafuta aya ndiwangoda kushandisa handi nditosirangara kuti nhasi takachila zibhegi remaswitsi makuseni muzibhegi remaswitsi randaona riri nchiti saka mapengo amaindi pane ziro ya makatenga saga handiti vana vangwani sisime kuti mari dzadzo kuti ko vanosevha vose votenga zipaketi ndikati muchadambuka mazino mese handimona vachidya vari mbama vachona matv saka saka imimi saka munoona ndizvoti amunoti ini ndokoti zvatungoshandisa bhosi tichikugara musame house and in another issue sisimeli panhau yemauniform inini as for me uniform handifariri zvangu samaigweshe because ina handidi kutera tigara pamba ini kana munhu auya pamba ari anti handiti ini ndinoona kana angowendi tomuona sokuti iyanzvadze murume wangu munhu anosvika munext door chero visit angaisaziva kuti mate ndeupi hanzvadze murume ndeipi ava munun'una wangu uyu ndiani because pane vamwe vana maigweshe vokuti vanobva vanyatsoshowa mavisitors munhu asvika atobvawo zvake kublawayo uko asingatombozivi nezveipamba ipapo kuti uyu musikana webasa uyu ende vanhu vavo pavanozogara kana munhu iye achigara azogara mwedzi sisimeli anoti anozodherera musikana webasa iye aripo apapo musikana webasa iyeka munhu mukuru kwandiri nekure nemakore akawandisa ndiri kushandirwa namama vangu pamba pangu vozotora advantage yokuti ini ndinomutora ndinomubata zviri rafu saka ini for me sisimeli uniform handiifariri uniform takatoudzana kuti munongopfeka hembe dzenyu as long tichingogarawo tingoziva kuti tingori smart kuita kuti chero anongosvikawo angosatomboone kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi saka zvezvokuti even vana maigweshe tine problem yokuti musikana webasa anonzi agari pasofa ko akagara pasofa ndo pachaenda naro kumusha kwavo here unoona munhu abva kubasa akagara nevana vake pamasofa vari kuona matv musikana webasa agere nechekudhooaita kudongorera tv mai mwana kuita kudongorerawo vadiwe kuda kuona rhythm city endeka sisinei achita kuibira zvakaoma ipapo sisimeli ndipo unozoona ndipo anozosara pachibatwa vana vedu rafu paya tiri kumabasa wozonzwa nemanext door mbaro
taurwa uri kuti vana vako nasisi vari pambapa tiisumana maigweshe tinenge tazvitanga kokungomubata usehanzvedze murume wako unobvei kana sisi vako zvako kana kuti mununa wako unoona zvinhu zvinongokufambira mozoti ndikakudza isisi meli handiri kukunyeberai vana vangu ndichibva kubasa saizvezvizvi ndendiri kunight shift kana kuti ndiri paday shift ndosvika kumana 8 sisimeli kana kuti tone mamasikati ndiri panight shift ndamuka masikati vana vangu vanodzoka kuchikoro na4 ini ndinoya kubasa na6 vana vangu vachisvika asuripurisa here mnini havagoni kana uri mpurisa handisi mpurisa sisimeli aiwa mashifts unotaura mashifts echingonjwa ayo kana sisimeli ayo pakambani pandoshanda pane 24-hour reception saka ndoshanda pareception alright saka sisimeli vana vangu vanosvika na4 paipai vanotosvika vanotanga kumhanyira anti vangunosatondimhoresa vanotozoti afternoon mom vatombopedza naanti vavo ende izvozvo zvakatondishowa sisimeli kuti anti vane love nevana vangu kana deve vabata rafu vana vangu munhu azviti havaimbomanyira anti saka ndoda ngoti batsira nevana maigweshe kuti vana maigweshe ngatibatei vasikaone basa semwana wamai vako kana hanzva dzemurume wako zvinhu zvinongokuendekera chiro tsvina umbodyi ndosaka chobikirwa matuzvi nana anti ndisitovatuma nenyaya yekuti hatikwanisi kuvabata zvakanaka sisimeli ngatingobatai vana vasehama dzedu sevana vamai vedu zvinhu zvinotiendekera chiro munhu iye anogara pabasa sisimeli ndizvozvo maita basa sisimeli ndocontribution andandinayo. Thank you very much Kola. Thank you. Zvakanaka sisimeli. Sure variko vana maigwesha vanogona kubata vana vanhu zvakanaka variko zveshu. Kola hello. Hello Kola maswera sei? Mushe maswere. Taswera. Taswera tiri madhumbe da ku contribute panhoye yekushare. Aindoda kungoti ndangu Mwari ndakawana pabasa pakanaka. But now ndikuwacha mapenti achikwadi zviri kuitika zviri kuwanika. Saka ini ndichisvika pabasa takataurana zvakanaka nemurungu wangu. Saka tataurana kudaro. Then first washing ndakaona mune mapens. I didn't say anything. Then later on achibva azoti don't feel abused like ndokwaisa mapens what ndikati no ini munomaisire muwasheni chikanzi because ndinomazowacha ndiri zinowacha lodi yangu angu nemurume wangu ndega ndikati it's fine. Then the next washing ndabva ndawacha futi pandazoti no ndisabvunze next washing bandamaselecta bandamasiya mutabu mavo mubedroom paadzoka kubasa apa andibvunza ndikati andifunga makanditaura kuti ndisafile abused saka nangoona kuti ndisataure nangomaisa mutabu menyu mazuva ano handina problem naye ari kungozviwachira ega ndosvitira zvinhu zvangu zvevana ndichitopedza. Sorry Kola venenga ndikurohwa shoku nenyaya yatumirwa nomwe munhu apa enderera kumberi. Alright. Saka mushanda mutosangana nezvakawandisa zvisingaite zvimwe zvekuti tosangana nezvakawanda zvimwe zvekuti tinodzakana kukunda but chinenge chingoti chandakainga kuno kundindochiziva zvimwe ndezvongoignowa ndezvongotarisa zvimwe ndezvokuti kana ukona kuti zvakuendera unongosiyiwa pazvaitikira. Pane sisi nekuti kana akabva kubasa vanobvisira bhutsu padhoo rebedroom mangwana paunozopinda wakuwaridza ndanga kunonga bhutsu watanga kunonga maslippers everything ndanga kuzvinonga pasi but munhu anenge achifa munhu kuti ndiri munhu wamaneja watwati achitoshamisira nebasa rake patumba make chaimo asingagona kumugadzira. Vanenge vatori vakuru vanenge vachitoshanda mumagavhmendi but unokuchiona kuti hapana zvinozikanwa. Zvakaoma. Zvakawanda but tinongoshinga. Musa chamakafambira chete. Taura henyu. Alright muningina zvakaoma. Thank you very much. Yes. Alright. Dhodhoi havati zvokumhanya zvana ndichitaura dhodhoi havati musikana changa satiza
dhoidhoi havati zvokumanya kangorinda dhoidhoi kuti kwainga avati naimi inzwaiwo nyaya iyi teeraiwo munzwe nyaya ishi yanzi ndiposteka sahaidhi saka ndichangoiverengawo sahaidhi ndiko ndodecline varumbofona alright yellow collar wedzerai volume muri sei yellow muri sei musataure kunyika kwandiri aiwa handitauri ndomboshawo experience yandakamboona mukugara sisimeli munhu anoenda kumaout nemurume wake anosiyira musisi vebasa mwana 24/7 munhu achibva kubasa anosvika zviya zvoti ndakaneta ndiyakunorara musikana webasa ndiyaane mwana kubva kuseni na5 paunobva kubasa up until 12 p.m. wozouya uzotora mwana uti hey, sorry ndakaneta vedu vetibatei zvakanaka mudzimba vedu vevasikana zvinorwadza ndakamboshanda mumba ndo zvandaitwa ndisati ndauya kunokwandiri zvairwadza sisimeri chero mucheni chaima uchansaiko zvino kwauri kuri sei hausi kuita zvemudzimba izvozvo handisi kuita zvemudzimba zvamuda kutoshanda mamwe mabasa akatosiyana siyana that's better at least kuchechi hauchatonzwi shoko ramwari wakungonzi chimbonopa mwana mukaka iye ndiye akunzwa shoko ramwari asi ndiye ane mwana hazvinzwa ravasikana ndozvandachida kungotaura zvangu zvakaoma alright thank you very much Kola alright inzwaiwo nyaya iyi guys teererai nyaya iyi right hi sisimeli I am one of your followers ndine mwana wangu ikoko kuSA yakaroorwa teererai nyaya iyi guys muri kunzwa here hi sisimeli I am one of your followers ndine mwana wangu ikoko kuSA yakaroorwa asi mai vemurume vakagara varatidza kuti havamudi pakutanga ndaichengeta mwana wangu kuzimu kumba kwangu asi akazowanawo murume akamuroora uchu vakachata izvi zvakaitwa very fast ndakati ndakugadzirira visa kuti auye kuno kuUK vakagara nemwana okay vamwene vakatanga kutaura kuti ini ndakavati endai I think vakanganyora merechoni zvakaitwa very fast handiti ndangoti ndakugadzira visa uye kuUK vakagara nomwana vamwene vakatanga kutaura ini ndikavati endai kumadoctors muonekwe handa kunzwisisa kuti apangu vachida kunyora kuti vachida kunyora kuti kudii vaende kuya mukomana akanzi ndiye ane problem meno kana anga asina kudza mai vake so vakagara havo mwana wangu akati murume ati toita IVF vakaita nhumbu yacho ikabva munoziva zvodhura but mukomana uyu mari anayo hake gore rino vamwene vakaudza mwana wavo nezvemusikana mwana weshamwari yavo vachiti mukadzi waunaye anoita kuti usapfume vakatsvaga n'anga ikanogezesa murume wemwana wangu nemukoma wacho kumakuva usiku apa mwana wangu anga akapakiswa kuOR Tambo achiti akutambira murume kubva kupi kuSaudi Arabia apa vaitira kuti mwana wangu asaone vamwene vakanga vauya kuSA mwana wangu akavanzirwa nekuti vauya nemusikana wavanoda uye so uye akagezeswa akanzi asasangane nemukadzi mwana wangu akazobva kuairport 4 AM atobatsirwawo nemagood Samaritan ndakarwadziwa mwana wangu hashandi akanzi rega basa so mari kuti aibate ndendatotumira but kuti aitore anototsvaga nomutorera kozi mapepa ake haana kumira mushe so vedu wemurume akangobuda 2 weeks ago
chekudya or chekuita hachina. Murume no communication, so moyo wekubereka ndikurwadziwa. Ndotoda kuti mwana wangu atakure chinhu twake aende kuzimu. Kwekwe pamwe ndingazorore. Apa mwana uyu baba vake vakafa ndikarorwa nevamwe baba. So hii zviri kundiomera. Ndoda kubatsirwa nekuti awane transport hama dzangu. Please ndinofona mangwana murume asipo. Handizoti ndoverenga here zita ravo but vanditi ndiposteka saka ndotoverenga. Ndinonzi Jane kana kuti my Patience. First born yangu ndiye Patience. Handina wandinoziva muSA vedu way. Ini ndiri kurewo kuUK kuno. Anditika ndinotenda hangu. Okay. Saka amai ava vari kuchema nenhau yemwana wavo. Mwana akarorwa mumwe wedu pano vari kunze kwenyika kuUK. Mwana arorwa nemurume vamwene havana kufarira kudzidza havana kufarira mwana saka vasina kufarira mwana kudaro vakabva vaita inonzi chi vatsvagira mwana wavo musikana ndokunga nhumbi yanga ichinuka kubata pakaitwa IVF iyoyo nhumbi yacho ikabva saka vakatsvagira mwana wavo mumwe mukadzi vatsvagira mwana wavo mukadzi kunonzi vakamindisa mwana vakatora mwana wavo vakaenda naye kumakuva vakanogezesa mwana wavo mukomana kumakuva chikonzero chinzi mwana uyu musikana ari kuunza munyama pamba apa saka ndiso vakanogezesa mwana wavo kumakuva. So mai vakuti murume mai vakazotevera kuno kuSouth Africa kunoku vakauya kuno South Africa nemuroora munyuwana mwana weshamwari yavo. Murume aibvawo kunze kwenyika kwaaibva. Mwana akasora akagariswa paairport achinzi uri kutambira murume. Izvo murume akatopinda muSA kudhara. Apa vaita kuti vawane kuenda kumakuva kunogezesa mwana wavo nemishonga yavaida yaya. Saka mwana akazobva kuma 4 AM only to find out iko zvino kuti no mai vakanga vaine mumuroora mhene kwavari kutogara. Mwana akasvika kudhara murume wake uyu vari kutogara munomu but kwaari kugara kwacho ndokusiri kusikana kuti vari papi ave netuki. Saka mai vari kuti mwana adzokere kuzimu. Saka aiwa mari transport vanaye varingoda transport chete. Saka tichavabata pano mwana tovaendesa. Handizivi kuti manje vari kuti hide me for me kuti ndivafonere. I don't know if she's going to answer or not. Let me try. Tinzwe transport anoenda zvake iripo. Hazvinetsi zvokuenda mumba izvo anoenda. Amai maswera sei? Taswera. Aiwa sorry message yenyu ndabva kutoiona izvozvo. So mwana wenyu ari kunonzi kupi? Kuno kuSA? Ari kuRustenburg. KuRustenburg kwandiri? Ndo kwaari. Ndakaona uchimbotaura nezvekuti Rustenburg ndikati no. Zvino ndikatobva pano mve matandibata mangwana ndimutizise ndine naye ndinomisa kumba ndinomukwidza transport aine umba mangwana chai. Mwana wamai unenge wandigonera. Handiti mari yake anayo hake. Problem iripo ndeyekudai so ndinenge ini ndini ndototsvaga mari yacho. Semunhu anenge anga akarorwa nditi ari kuda kubvawo nezvinhu zvake. Property yake. Okay, adobva neproperty yake. Manje manonoka kuzviita kana nokuti mangwana ndandichiinda kana ndichinomisa kutransport zvino mangwana manje anonoka kurongedza zvinhu zvake zvozorongedzwa nguva enda chida kusunga panapa kumapast 8 kuseni. Hazvinetsi. Imani muri kuti anda kubva nezvinhu neproperty yake nezvinhu zvake mari munayo zvese zvokuti zvitakugwe zvinhu zvinde kumba izvo. Alright, saka ndichiri kutsvaga kuti ndiwe kuti transport yakadaro ingawanikwa here. Unoinda kumba. Une chii? Ane chii? Wati ane property ipi neipi? Unongozivawo zvemumba kungotiwo mubhedha, masofa akewo, mafiriji. Ipai mwana wenyu phone number yangu andifonere izvo zvanti uri woga ke murume hapo wakaenda. Murume wacho ndiani? Aiwa hapo. Muchatobvunza naipo kwachakodza. Chimupai phone number andifonere kana tapedza panapa. Saka izvo kumakuva imi makawana nimi. Mangwana ndopa ndichakuudza zvose ichokwadi chaicho. Makanyika panapa. Ndinomboona dzimwe nyaya dzaunotaura ndichishamisika kuti chokwadi here icho chichi. Izvi manje zviri mberi.
aya inini ndinobva kukwekwe uko kunobva chiumana wacho iyeye namai vake zvakaoma ndikaita zvekutamba mwana wanofa anofa ndizvozvo saka muda kuti mwana wenyu munochengeta inyu ari kumba hake kumba kwenyu no that's okay kana chizogadzirisawo zvekuno kundogadzirisawo yake kuti auye no problem zvatouswa nemhaka yekuti munhu aroorwawo alright saka ini ndataura newo mangwana asandokufuwadhira nhamba dzake utaure naye alright aiwa ndokutenda ende magona isati mwana wenyu abude mutoxic anofa magona zvekuti ndinokuona kuti unobatsira vanhu uchitaura zvinhu zvinobatsira saka ndati ndoita sei ininiwo ndakazvarwa ndiri 1 saka unoziva hama maonaini ndiri kuno kuuk kana akaroorwa vamwe vasari vamwewo vanofara zvinongosiyana siyana saka kuti vatemere nhamo zvinonetsa zvonetsa zvinandochemera inyu mutogwa madzonetsa chaizvo saka regera ndokutumira nhamba dzake iye zvinezvi ndiri kukuratidza kuti ndinokufuwadhera manje alright ndisenderei toni okay thanks alright sharp right zvakakomba zviri mudzimba izvo handi muri kuzviwa saka deyanga akatogadziraiwa mangwana ndaiti nomukwidza bhazi rekundaumba uinta kumba mai ava ndinoda kuvatenda stereki ndimai vane mweya werudo muzoti vana mai vakarogwa namwe varume vanorasa vana kuvarume kumaprevious vakawanda vana mai vanorasa vana vekumaprevious marriage vakuda zvemurume uyu anenge aripo ava mai ava thumbs up to ye mukuona kuti vari kumiramira nemwana wavo kuti mwana angadzokere anogarike kumushandigwa anogasa mape mwana uye kunoku mai vakanaka ndimai chaivo chaivo ava ndovanozana mai ava muri kuzviona kadzidzai mucomment section umu kune vaya vaya vakasiya vana kumusha muchiita basa rekubatirira kumaboyfriend chiri kutaura imi handitika imi hakuna chinhu chinoita kuti usiye mwana wako nokuda kuti waona murume chero ane hombe yakaita sei chero ari chitunda shuga mwana wako usatrase mwana wako nokuda kwomurume wanenge wasangana naye ipapo animaona aiwa joni kariwo ndofunga vanotoona kuti muno muzvingavhiringa zvinganetsa muno munoona kuti varikuda kumutsvagira mabasa kana chigona kuchengeta mwana wavo regainde kumba vanoita mapepe ekuti aende kuuk ari kumba mwana wavo vanogona kuchengetera mwana wavo kune vakadzi vanoita basa kuti vana vari kufamba chidliwa magaro neuku kumba uku vana mbuya vachichengeta vana magaro usari pashapa iye achisleya kunokwa nezvikomba masecond marriage achisleya akapfeka vhudzi rakasvika kumakumba uku mabrazilian apa asi vana vachidyiwa neuku vana mbuya kumucheko vachiseva nemvura akakangamwa tinovaona masilekwini akawanda pachinzi kwai mwana wakasiya mwana kumushoko handitika hakuna murume anombobva akaita kuti usiye mwana wako chero akanaka sei chero akaita sei chero akaita mari inoshamisa sei kana murume akuda ngakude nevana vako ngakude nevana vako kana murume atokuda haikona zvokuti anokuda iwe woga achiti kwai mwana wako handimudi iwe ogorotevedzera nonsense yakadaro kusiya vana uko uchiti kwai ndoda zvandakuti ndakawana murume what is murume after all pasina vana vako kana akuda ngaafambe necherera tora ngatora necherera yako varipo vaviri vatatu vanodaro mucomment section handisi tomboreva nhema torevesa kudai varipo vaviri vatatu mucomment section hapatomboshayikwa ndatsikira mugadheni apa vari kuita zvinhu zvakadaro sienai nekuda kuti slayera mahara pamafacebook apa muchizati kumusha makasiya vana vana kana bhutsi chenese kuenda kuchikoro ana mbuya kumusha vachembere ita kuti uchengete vana vako kana uri hurira vana vako ukasiya kumusha uku handika chiita chihure chokuti uchengete vana kumusha nambuya vari kuchengeta vana ava vadye chikafu ini nditoziva kuti mwana wehura fanwa kutochena zvisingatoiti mwana wehura fanwa kutodya zvisingatoiti kutoshamisira pamusha kunzi apa pamusha panodyiwa zvinonaka vane mumbwana wavo uri kuhura ari south africa zvatoziva isu kune zvokuti kwai anenge achinzi kwai ihure mwana achifamba netenesi asi kana uya kumusha unoya netsiye dzinenge dzakareba dzakadai maeyelashes asi mwana achichobonyiwa magaro neukuku kuviga mwana kuwanikwa nemurume nemwe murume utoramba mwana kumusha kwai handina mwana ini kana kuti ndine 1 kova muri kuvavigira chii unomuvigira chii ngotaura chokwadi kuti ndine vana vangu 4 ndine vana vangu 4 shamwari kuti ndide ndakadaro unogoda kuviga kune vamwe vari kutoti vana vavo vaning'ina vavo kuudza zvikomba kuti uyu muning'ina wangu iye ari festibhoni yako imi tangotidarike nepo anyway ngatidzokerei kunyaya yedu yatatichaura guys nyaya yedu yezvemudzimbai antika saka guys vana mai gweshe zvikuru sei ndivo tachida kutaure navo because ini ndikuona sekuti dambudziko riri kuna mai gweshe stereki vana mai gweshe mukagadzirisa handika problem yekubigwa hamubigwi ndochokwadi
mukagadzirisa amubigwi. Mukangodawo vana anti ava sevanin'ina venyu kungomutorawo sefamily yako chero toothbrush checheka chero chigubhu chimwe mukaka umugwi muchigubhu nokuti hana nidhi yekumwira muchigubhu. Hana nidhi yekutora toothbrush yako achimbokwesisa toilet achidzosera kungoda kukaurisa. Wamwe munobikirwa mvura dzemuchemba nekuda kwezvamuri. Saka it starts nemi vana mai gweshe gweshe. Mukangobata zvakanaka. Animaona mukangobata zvakangonaka chete ndotokutaurirai nemiwo muchaitawo happiness kumba kwenyamo zvinhu zvese zvinenge zviri up to date and she will be free to share everything newe. She will be free kuti muonesane muchitaura chero mumba mako munhu unotogara uchisekerera munenge andiziva kuti mai vanoshandira vari free vakasununguka. Unotoona mumba muri free mumba muchitofura mhepo pese pese achicleana mumba makanaka. Hauna nidhi yekupopota nekucomplain. Anditika hauna nidhi yachona. Saka vana mai gweshe gweshe it's up to you. Nditeera mai kunditeerera henyu muchizviti munogona muchivabata rafu bva muchadya mvura dzemateleti kusvika Jesu ati pu. Mugokwesha nematoothbrush dzinokwesha mateleti kusvikira Jesu adona. Andimaona. Saka do right by them. Antika mongovabatawo sevanin'ina venyu naye vachakubatawo senasisi vavo. Mwana sisi vangu kaninga bazomudyisa mvura yemuchemba. Andimazviona. Ndangoti ndidarike nepo guys. Do nyanda ndinayo asi tachingotitsauranisa namai gweshe because ndofamba kamagrupu ini vede mukandoenda kumagrupu kwenyu musandidzinga ndeni ndichitotaurisawo zvandinotaurisa ipo paya zvamunenge musingazivi ndaida kutoonawo kuti ndikuzowana kutaura nekuti ini ndinenge ndichingo patishaikwa namai gweshe gweshe 2-3 apa varamba kufona because ndavatsika mugadheni mavo. Chokwadi ndochiripo guys. Vana mai gweshe gweshe vakazara mukomisection but they could not call because ndanishaura chokwadi and asiwo vamwe vacho vanenge vatonzwawo vamwe vacho vachagadzirisa antimazviona. Saka mukaona kuti kumagrupu kuya mundiregei inde ichitozvitarisana neichitotsvaka ndimbonyatsokuona kuti ikande zvinofamba sei because ini ndiri voice of the voiceless sometimes and vaya vasingagoni kuzvimirira vachitaura ini ndinongotaura hangu ndodarika. Ndinongotaurawo hangu murudo ndodarika tosara chitsiurana ini ndotsiurwawo futi ndikakanganisawo you guys you are free andika uyai munditsiurawo simeni paya but munenge madai paya paya mawanza madii kudai kutsiurana tichienda kuna nhanisa zvese paupenyu apa. Anomaona kungotsiurana tichingodarika tichingoenda tichingodaro. Anomaona because sometimes ana madhumbe ava kuzoti vakweshe netoothbrush dzimachemba ka ishungu hakwanisi kutaura. Saka anopedzera shungu ngoti wamama wadyawo mvura yemuchemba. Andimazviona. Saka ini chega ndovataurirawo hangu ndavataurira nditika mangwana vachakuisiri mvura dzemuchemba vombokupaiwo chance kana muchiziva kuti mai gweshe gweshe muri pano vombokupaiwo chance kuti vanoti muchachinja here handiti. Saka chibvai machinja yati muna vari kufona. Hello makadiko sisimeli ndiri raiti muri seiko? unondida shamwari. I I love you. love you too. Ndakamirira kakokupedzisira because nachiziva kuti chandiita kupedzisira ndamira ndigomira saka iwewo uri amai gweshe gweshe here kana kuti uri madhumbe? Sabina inini ndiri mai gweshe gweshe handisi madhumbe. Saka iwe wati wako mukadzi uyo musikana wako iwewe your workers should wear mabati riders. Haapfeki zvake bati rider as such but anopfeka zvaanoda nokuti iyewo pachakewo bhodhi yakewo zvake asi mwana sandambomuona achipfeka but anopfeka majeans anopfeka maskin tights anopfeka but zvimwe zvokupfekawo hakumabati rider sandambomuona akapfeka bati rider handidunyepa. Okay. Saka what it is kamkoma I know kuti nini munongofunga kuti Sabina anopenga and whatever. Yeah, I've separated from my English man of 16 years, 17 years. He says 17 years, I say 14. And the social services, right, they want him to have custody of the children because they think he's better than me. Okay, so what it is, we are looking for a maid to look after the children with Baba Mandela. Okay. So what you guys were talking about is actually touched me because we've got all the documents, all the finances to finance that just that person. But you must say, if I say my sister come, uchengete Baba Mandela nevana, salary yako paid, mapepa ogadzirwa, wakuda kutotora Baba Mandela. You also kuziva kuti ndikugadzirisa zvinhu for you and for everybody else. Saka tikutsvaga that person who is willing to come to England, look after Baba Mandela, who I was
Okay. not musikana webasa, but vari kuda munhu anovabatsira. Okay. So we are looking for that. Mandela is an ex-police, not even ex-police officer, ex-inspector of police. Okay. Saka zvinhu zvavo zviri right vane imba yavo. Inini handisa kuti vana vangu vachengetwe nemanaitereni or whatever or mafrench or whatever. Ndikuda munhu wekuzimbabwe sisimeli, but inini ndakwadzwa neracism muno anzi amai Mandela vanotaurisa social service haisitondida. Saka tikatsvaka munhu anokwanisa kutaura rurimi rwaamai zvinenge zvichibatsira, asi kumusha kwedu kwangozara vanhu vanenge vachinofunga kuti vada kutora chinhano chaamai Mandela. Ndiyo problem iri kuitika, saka takutofunga kuti titsvage kana muitalian, but inini ndikuda kuti my own sister aukuzochengeta vana ava, ende zvinhu zvese we are going to provide. And you know what, sisimele, zvinorwadza ndezvekuti kutori nevarungu vechibhoyi sesu, isusu tiri magwerekwere zvamuri kutaura izvo. Zvamuri kuti magwerekwere, we've got certain standards yekuti musikana webasa anofanira kube like this. But zvinonetsa ndezvekuti munyika medu vamwe vanouya vachiita kunge vari innocent, but havasi innocent. Vanenge vachida kutotora baba Mandela from me, but inini ndikuti aiwa, chingoita musikana webasa ukazvitsvagira muchibha wako, at least it's okay. Saka but Sabina, Mandela amuzomurovi neapakati here musikana uyu? aiwa, zveapakati kungoacta sisimeli, but tiri kutsvaga musikana at least wekusouth Africa ane hunhu hwekuti ari kuziva kuti ada kuuya kunongoita mapepa ake otishandira vana vokura, vana vachangokura for 3 years achibatsira baba Mandela. Anenge achigara mumba mababa Mandela, but hatizoda munhu anozogumburwa ozoona munhu asvika pamboro yababa Mandela ozoti sorry unowira pamusoro payo. ozoti iwo wakagumburwa here, hanzi sorry isisi. Hatisi kuda mabitreya isusu magwerekwete, tiri kuda vanhu vari innocent wekuti vanouya voziva basa ravo, votsvaga mukomana wavo nemhuri yavo. Saka sisimeli, mukanditsvagira munhu iyeye mungandibatsire. Vatozara mucomment section Sabina kutoita interview chaiyo. Aiwa, imi munonditira iyoyo because ini ndane mapepa angu kasisimeli, ndakugara kure nababa Mandela, but baba Mandela vakaona an assistant from Zimbabwe to be helpful. Iwo une mapepa ako, but ziya kuti uyu angari ex-husband yamai Mandela. Saka iwo wangounzwawo kuti support social services nezviri kuitika, and they are free to do that because vakandiudza kuti unza kana cousin yako ichengete vana nababa Mandela. Varungu ukavatsvaga hambobva vakasvisvina porimbombi yababa Mandela, but zvinonetsa nevanhu vamusha kwedu unozomuna apaikira paporimbombi yababa Mandela. hanzi musapakire pamorimbombi yababa Mandela, kana masvika musazoita exit moti kwai makawira pamusoro pebhulambi yababa Mandela. Ende uchawacha mabhurugu ababa Mandela, ini ndikauyawo ndiri madhamu ndinouyawo zvepatime, unoziva sembingauto, iwe uri kuziva hustling yako. Saka usade kuzoudza baba Mandela kuti hey, mukadzi uyu ari kutamba because we've been together for 17 years. Iwewo mind your own mukosho. Saka titsvagirei munhu, indani mapepa angu I live by myself, but ndaona moto neracism, but iye when it comes to nyaya dzembwa, okay, kwedu hatiberekeze imbwa. Okay, but you must take them for a walk. Okay, you must respect Zurkuitika. Isusu, you don't mix with the family. You've got your own apartment, you've got your own bedroom, you've got your own shower and your own bathroom. We are not similarly zvekuti unoencourage musikana webasa kuti apfeke party rider. Okay, unopfeka uniform yako because iwewe ukapfekedzwa uniform yako nemurungu unobvuma. Saka sei usiri kubvuma kupfekedzwa uniform yako nemubhoyi? ndosaka ndataura kuti panyaya yeuniform iyi vanenge vagara vangopinda vatadza kunegoshiata bva pakutanga. Kana ndisingaidi ndichingouya kumba kwako pabasa ndokudza kuti I'm not comfortable neuniform, I can wear my own clothes. Okay, so if you're not comfortable with the uniform
No, not necessarily mean Versace or Gucci, but I can just wear my clothes, my normal clothes. No, listen, mate. Listen, it's simple here. Where we live here, we've got the Queen's son, Baba Mandela, okay? His friends and guests, vanotikama asparagus and salmon, okay? Saka iwo kana utipfekera mbatya dzako dzekukambozuma ashaita. Saka uniform yawaisa nestatue white and pink is good enough. Know your level. Zvokuda kuedzanisa iwewe nenyika ndobva kuira cyber. Okay. Okay, know your level. Inini nandi musikana webasa ini ndaichengeta kamufana kangu kainzi fanisha kamwana kako mu-India nemu-English next to Princess Diana's palace in Nottingham Gate. I never used to get involved in their affair. Ndaiti ndikachengeta kamwana ikaka ndatopinda murumu mangu changu kubhadharwa. Know your level. Zvokuda kunzi ndiri kuwacha mabhurugwa abhosi kozi muZimbabwe inga mabhurugwa emurungu unowacha iwe usina kuboira. Iwewe ukawacha mabhurugwa emurungu iwe ungatadze kuwacha mabhurugwa aNicole Kidman iwe naTom Cruise. Wakuda kuti hausina kuwacha maunderpant aSabina naBaba Mandela. Aiwa Sabina handiwachi. Sabina handiwachi. Aiwa ndiwacha hangu randiwacha raniko ndiwacha asina kuhandibati. Know your level. Sabina ari kufananidza bhurugwa rake. Guys, Sabina ari kuda kufananidza bhurugwa rake neSabina. Napaikira, ndagubura, ndadonha pamasteps. Iwe. Naimi Sabina ari kuda kufananidza bhurugwa rake neSabina bhurugwa rayo raBeyonce. Naimi penti yaSabina ndepusabiri. Izvo zvingataure chokwadi. Washing machine. Listen, I'm not gonna earn 20,000 pounds a month to watch a program. You watch a program because you own your leg. Hi, what I'm going to watch. Let me go get me. Watch us. For my Mandela, and they watch a program whether you like it or not. Because pay your queen get 1,000 pounds a month. So can you take it or leave it? But Princess Diana. Unogona kuvachira bhurugwa uchiti but inini ndikakudza kuti ndiwachire bhurugwa ndokupa 1,000 pounds a month rent free unoramba bhurugwa racho ndouri kuri kwesha here. Aiwa ndingapowachi bhurugwa rekupfeka bhurugwa rako iwewe rekukambuzuma iwe Sabina ndiwacha raNicole Kidman rako rekukambuzuma ndiwachi kuafoda asina ziva level yako chete kana usiri kuziva level yako tichatsvaga mumwe munhu anoziva level yake mabhurugwa ngaawachwe. And uchawacha bhurugwa raBaba Mandela ukuwacha bhurugwa rangu simple namo yako ukobereka futi imbwa iyo but handikutreat bad simple. Okay, saka ziya level yako iwe usati kusonge zvonzi uri palevel yangu because kuti ini ndikuemployeka it's because I'm above you. Saka for as long as ndisiri kukuiutrita but don't expect to be part of my family. You're not part of my family. Unonzi Sisi. That's a brand name. We can call it another name. Sis, might be or whatever you want to call yourself. Zia level yako ndekuchengeta vana, kuchengeta murume wangu, nekugara murume mako. Pandinouya ndikabvisa mabhurugwa uchatora woisa muwashing machine. It depends on your salary. Simple. Zia level yako. Imini kukulavunisa vabvise madhodhi echembere. Saka iwe urikutadza nekuwacha underpant yangu ini tichitambira 37,000 pounds a month. Ndichikupa 2,000 pounds a month. Muripo here sisimeleka. Ndakateerera ndiripo. Ndikunyora pasi mapoints. Eka, Gogolavnesi vanoshanda kuBritish Buttocks Cleaners. Anditi? Andizivi. Trina, the champion and everything. Kana inini sisimeli ndakaona masakini. Okay, wakushanda ipi? Iwe, ndakushanda ku-floor technicians ka officer. Ku-floor technician? Floor technician officer vanhu vanokorobha but ku-England. Okay. Hatina kuzofanana namadhupe, zvinhu zvedu zviri precise. Tinocleana zvinhu zvakachena kudaro. Okay. Saka
I'm a floor technician officer. Vana madhumbe. Okay. Vanocleana zvinhu zvine tsvina nakudhara. Isusu tinouya tokuudza kuti bvisa zvese, clear everything. Tokuklinira. Saka ini floor technician officer. Saka ndiri pasaidi ramadhumbe hangu, but ndiri a different one. Because inini ndiri madhumbe anodrive motikari ye15,000. Saka ini ndogona kuemploya madhumbe. Ndosaka ndoda kuemploya madhumbe kuti achengete baba Mandela nevana, but handisi kuda munhu wechipfambi. Zvenyu zvemabhati raita zvisiyana nazvo. And baba Mandela kana vachifamba pamastairs usatombopfuudzana navo. Ndikaona kuti ungotarisa baba Mandela anyhow. Demo mumutsipa. Siya zvavafambira. Alright. Saka interview yako ichaitwa sei naye Sabina iwe? Tofa kuti tizive ka because vanhu vazara mucomment section vari kuti toda hedu sisimeli toda hedu. Saka pakuda ku criteria manje on how to choose munhu anoenda kwa baba Mandela kuti tinoda munhu ane makore akadii, tinoda munhu ane makore qualities akaita sei, then tochita interview kai. Age don't matter, rudo rwako chete iwewe and your loyalty. Zvechihure zvisiyana nazvo kuti upenyu hwako hukufambire. Ndakuudza kuti ndikupa employment kwababa Mandela because ndikuziya zvandikuita. Ini ndane mapepa ndine yangu iyi ndakapiwa mahara 200,000 sesimele. You know, ini ndikugara away from baba Mandela, but vari kuda someone anochengeta baba Mandela nevana and anosupport kwa everything nesocial services vanomunyorera zvese, but munhu iye anofanira kunge ane clean record. Ndosaka ndikutsvaga kwamuri sisimele. Hatizoda munhu anozoti ndozofona akutaura kuti Mrs. Foster. Don't worry, Sabina, tokutsvagira munhu akanaka chaizvo ari right chaizvo anochengeta vana Mandela nababa Mandela asinga vasina baba Mandela anongofambira zvebasa. On a serious note, Sister Nelly, I'm looking for that. Yeah, I know I'm black, but some people don't understand that tiri maboy echirungu. So we expect certain things and certain behaviors. If you come to me as a housemate, you will do everything according to how I run things. You are not part of the family. You will have your own annex, which is your own bedroom, bathroom, and everything. You work from 9 to 5. And you live and you go in your own apartment, but you are definitely not part of the family. Okay. No, aiwa tiri kuzvinzwa basa riri kudiwa nevanhu vakawanda apa. And you will wash my underwear. Okay? So don't act like you're hot, like my husband is going to seduce you. Do you understand? Okay. All right. You need to understand one thing as a housekeeper. Iwewe uchangoshandira vamwe varungu or anyone with a certain amount of money, unobvisa madhodhi echembere. Saka why can't you wash my knickers when I'm getting paid 100,000 a month? Okay. Why? I've got no time to wash my knickers. And you're not going to wash my knickers because the washing machine is going to do that. So don't try and glorify yourself that you are holding my husband's pants. And you think you owe that and you come into Bengem and you're making it such a sin. Listen, mate. We are getting paid 200,000 pounds a month. We are paying you 800 pounds a month. So I know your level. Know your level. But madhodhi echembera Prince Charles na Queen Elizabeth unenge uchibvisa iwe. Know your level. Asina basa kuwacha mabrukwa, asina basa kuwacha mapinzi emurume, azureve kuti iwe better wife than that man. Don't fool yourself. Thank you very much, Sisimele. Thank you, Sabina. We'll give you vari kudava then you nyatsokuona kuti. But Sisimele, on a serious note, yeah, I'm not sorry because I was just winding up people, but deep down I love you, my sis. I love you too, Sabina. Yes, I would love to come and dance for the diaries and teach them about personal training and fitness and nutrition. But thank you for my diaries. I'm not a pusa. I mean my diaries. I'm not a pusa. They know what they're doing, and I know it too. I love you. You are Madumbe. Mind your own caution. Don't compete with Ababa. Do you know Sisi Melika? I'm employed by an Asian woman
commission officer. Kuti basa racho ritengwe riripo. But would you believe that Indian woman, her daughter is called India and my son is called Indiana? Would you believe how much she loves me, Sister Melly? Sister Melly, she depends on me. She's like you to me. Sister Melly, the way you brought me kumpenge when the whole world was laughing at me, I stand by myself today. But munusia kwa kapa. Come to England. England is not for you. England never you won't cop up. But this Indian woman, Sismeli, I see myself owning some of the restaurants, which is an agent too, about 200 in England. She is very loyal as a boss and she depends on me. So who am I to despise her and try to say she's making me wash her husband's pants? What if it's their culture and what if it's their level? Ini shangu kukoroba the floor. Nekuita a good job. Mangwana achakuta kuti enda kwakati. Mangwana achakuta kuti wa supervisor. Mangwana achakuta kuti iwo wa kuemployer vamwe vanhu. Because you've shown who you are. Shuhure neumpimbi ndoga hapana kwaunosvika. Sisimeri, that woman reminds me of you. Munoziva munopa munhu flow yake munasoti express yourself. Inini zvondai kuita izvezvo Sisimeri ka, if the truth be said, it was pure banter. It's more American. You can tease somebody. People with bad hearts, they will respond. People with good, they will. But it is what it is. But I want to tell you something. Respect your employers. And your employers, but abuse as well. Unorepota kune vanhu vakaita sesu vana Sisimeli nevamwe vanhu vari panapa, and then we assess situation yako. But usauye panapa uchitiudza kuti kwaSisimeli waipfeka bhati raidha, kwaMai Mandela uri kupfeka uniform. Because kwangu uchapfeka uniform because you can't afford a Gucci. You can't afford a Versace. Saka zvako zvokuda kutaura kuti hausina kupfeka uniform iwewe, because uniform uchai aina nestarch. White is white, yellow is yellow, purple is purple. Saka when my guests come, I want you to represent me in a certain way. Simply because I'm black, you want to represent me in a cheap way? Fuck off. And I'm sorry. Ndiri paSisimeli, but ziya level yako, inamo yako, urikuda ere mari kana kuti hausi. Ndapedza mukoma wangu, I love you. Alright, Sabina, good night. Regarding kutsvagire musikana. Good night, I love you. Please nditsvagire musikana Sisimeli, honestly. Aiwa, tukukutsvagira. Bye bye. Kwai know your level. Kwai know your level. Right, kwai padiwa munhu webasa, asi kwai uchange uchiwacha mapaint Sabina, ugowacha mapaint ababa aMandela. Handitika nokuti yavarungu unowacha, saka why not kwachake, asi mari yatagwa parikutagwa figa yakareba chaizvo, patagwa figa hombe chaizvo. Kwai baba aMandela vakanzi vagare nevana, saka kunodiwa musikana. As long as iwe uchino respecta musikana uchiziva baba aMandela havadi bosi wako hauna kuuya kuzoita shamwari nebaba aMandela wakauya kubasa. Mari yako inenge uchipuwa yakawanda 800 80,000 pounds ndizvo 800,000 amene pane mafigures tataugwa pamwedzi. Handika saka if you are up for it, handika uri munhu mukwaye usingazonotori baba aMandela, handitika uzongo ndakaita accident ndakazowira pamusoro penhingikiri yababa aMandela, hanzi hazvisi kubuda. Handimaona pari kudiwa munhu ari straight forward, ari kufambira basa nekuchengeta vana, handitika nekufadza baba aMandela. Asi kwa uniform yako uchagara waka uniform yako all the time, zvebhati raidha izvo hatizvidi, hazvidiwi uku. Handitika kwa uchigadzisa kwamapepa ako, ndofunga vachakubatsira kugadzisa mapepa ako kuti wo kana time yekuti vachakudiva 3 years after vana vanenge vava independent, then wo already wo release hako woenda hako kwaunenge uchida kuzoenda kunoshanda. Handitika saka if you are up for that challenge, handiti just inbox me
ndokupa namba dzakachifonisa namai Mandela apa motaura namai Mandela moita maarrangements vava nemapepa avo so vanogona kukunza plus murume wacho kwai ex commissioner ex colonel kwai ex ex chiko captain achazivi asi ex something kumapurisa animaona so murungu anotokuita kuti upinde zvakanaka naka bepa rinoitika pasina zvimingamipinyi anogadzira mapepa murume because munhu weko chaichai muchena murungu chaichai saka munhu weko saka vese vari kuti amiye ya touya moenda kuna mai Mandela mono saka kana baba Mandela vakati ndikuda kugezeswa nhasi make sure unovakwesha uchivagezesa chiro kanzi kwesha pakati makumba avo unotokwesha asi usatarisa chiri pakati makumba avo kuti chakamira sei unongokwesha wakatisa kusaidhi zvokotedza chinhu chavanhu kuti chinhu chavanhu chakamira sei sena nechinhu chababa Mandela iwo ingovhura chinhu wokwesha zvawanzi uite kana vakati ndoda kugezeswa nhasi ngopedza basa rako no looking at things that is not yours kwai know yourself know your place kwai chi know your place andichika ziva nzvimbo yako paumire right guys ex inspector saka inini vanjeka guys ka pane vamwe vana vaviri so vana ava miretoni okay vana vafuna kunge varara I think it's late now don't worry tichakubatrai mangwana nyaya vana ava vari kunetsana mira timbonzwa mira tuone vana ava varida kudourayana chaikwa vakadzara umwe unoti umwe akatora murume wangu umwe unoti zvazvo hazvichahwisiki kuti zviri kufamba sei yebo aswarara asiba mnini avapo wazodi ana ako unblock ere nomponda block because uri kuvava uri kuti kumba kwake naye kumba kwake imba yake yaparara saka neyako ngaiparariwo aiwa yangu aifanira kuparara nekuti nandidani nemurume wake kuti akunditirodzera zvekunyepa kwamunhu asi iwo unozosendawo mameseji uchiudza mukadzi womunhu kuti kwai murume wako akandiudza kuti uri mvura haunaki iwo zoti munhu andotora serious zvinhu zvakadaro but munoona iye anganditi haana kugona kundibvunza kuti naiwe murume wangu chi akutanga kunditi kuti nditi hure ndisirina kumbodana da akandibvunza ndakamuudza ndakarwadza nokuti akaenda pafacebook unondiposta achinditi ndiri hure ndisiri hure dei wakazawo zvakazoti nditaure zvinhu zvekuda kungomurwadzisa usinzi ndakaiva ndarwadziwa nyaya yacho chatana bhozi mukadzi uyu ari very adamant kuti ane maproof mamheno waimbofonera nemurume wacho handinombondafonera nemurume wacho kana zuva ndota nemurume wakandapedzera kutaura naye kare yaivaiitongori friend yangu karewo haana proof yenayo proof yakatozowana havaisi proof ndakataura zvinhu nichida kungomurwadzisa marimwe zuro ayo ndapana pandakambonetsana nenayo murume wake ari kundinyeperera hanzi ndaitaura naye kubva kare murume wake handitaure nemurume wake amen rega amene angachiti pakaipa but murume wake ati kwaimbomira kutaura nemurume wangu because nyaya yacho ainamira zvakanaka kunyeperwa kuti ainamira zvakanaka iye murume wake chayakutoshati oita sei naye nekuti kwezvo zvokuti murume wake achatoita sei naye wazviziva sei iwo usingadanana nemurume wacho aya pane pandakamuti like ndakatanga kumuti iwe uri kuona zvekuita mukadzi wako here kuti mukadzi wako akundishambadzira kuti uhure akati ropa ina handichatomboudza kuti ndoita sei ndikutotadza kuti ndoita sei ndikumuudza kuti bvisa ari kuramba but niye sisi dzechokwadi ndirini pakati ane murume wacho ndakaitana ndine zuro kana nhasi cheshe ndamuudza ndichimuti mukadzi wako akaendera kuna namufundisi wangu achisenda tropa ihure kuti nekuhama dzangu kuti zviite sei zvaakundiitira izvozvo izvi inenge ini ndinodanana newe saka baba kwako vakupengawo kuti izvi zviri kuitika
zviri kuitika mukadzi ari kuzwa ndoti nandani nemurume wake ari kukanzi mukadzi usaka zvakatanga sei zvezvi imba ichatopera nezvinhu zvisina nebasi nekunzi ndinodana atodaro here murume kuti imba yakutoparara kana kuti ari kungotsvaga kechokwadi akutotaura kuti inini zvakaramba zvichida nokuti mukadzi uyo ari kuzwana kupinda akuenda uchi kunoudza vabereki vako vafanira vazviziva kuti uda nemurume munhu inini siri kuda nemurume munhu ora chakarega ndochimubata mangwana then itodzwa kuti zviri kufamba sei ifonu iwo manje makabloka ndichamukonvinza kuti akuanbloke then ouya otaura nyaya yachona newo iworipo antumona so that mungoregerana isi vakadzi iwo uchimusanangurira kuti ndaikukudza nondaida kukurwadzisa handitika but iye ari very manje very confident kuti nemurume uyu murume akadanana hamene kuti uchabudirira here kuti umukonvinze kuti hamuna mbobvira makadanana inini kana handizivi ndomuudza sei kuti murume wake ndina kumbobva ndadanana naye murume wake tongotaura nefred nenda na 5 years ndichimuziva ro 4 years kana sikakanganisa ndekungotaura yesu uri sei ndaita ndine best friend yangu anotamba naye saka vakadzidza vese saka like nguva dzizhinji paimbofona achifanira friend yake aindoona ndine tiri kuita mavhidhio call tiita sei chingoseka kwendoda nemurume wake ndipo ndakaziva murume wake kana handina mumbonzei kuti ane meseji here akabata mufoni make ndichitaura nemurume wake ndichitaura nezverudo ahana akazongonzwa musuno apo zvakaitika murume waye kundudzwa kuti akaopena status yangu like kuno kwaina mazimvura mavhura mabwa ndobva ndaisa pastatus mvura zvichinaya chichi saka akabva azviona kustatus kwangu bvaenda kufacebook ari kuona kuti ndazvisa akuti heye wasendera murume wangu zvemaflows kuti zviite sei sendera handiseni nemurume wangu apa handinambobvira ndambosendera murume wake mafotos iwe wakanditisa mvura ichidhuka iri kunaya uyu akafunga kuti iyi vhidhiyo iri kutenderera yekunakirwa kwemusikana yakabudisa mvura ndozvauri kuisira pasitasi kuti uda kuitwawo izvozvo ini ndakamboisa inonzi chii mavhidhiyo like vanhu vobvo takamushandiswa nemvura yakanaya kuno kuti kwakanaya chando chichi tobva tatoisa mavhidhiyo pastatus zvakasa zvatombotanga zvekutukanidza zvekuzomudza kuti unobuda mvura izvi murume wake ana mvura ambondodza nyaya but ndakamuudza mukadzi neudo ndaandarwadza kuti anga andiposta pamagroup kuti ndiri hure asina kumbonzwa saidi rangu tango nditi ndiri hure nhasi sisimeri ndoendokudza kuti muri hure mukudana nemurume wangu musina chokwadi sei uri kuti ndiri hure akutangoti ndaona wamusendera vhidhiyo ndakati ndambomusendera murume wako vhidhiyo ini mubvunze murume wacho kuti hanzi aona pastatus ndiyaita kuti andodzire hure Alright, rega timumirira. I think iko zvino article ani kwanga achibva. I think mangwana anenge ave settled and then toona kuti zvinofamba sei mutaurirana zvakanaka. Muite peace. Iwo uchibva wari kutaura nemurume wacho koza muvakadzi avazvidi zvokuti muite mabhururu ekudaro nevarume vavo vanenge vasingasanzwisisi because remember kune varume vekuti mumba hatokwanisa kana kuita friend nemukadzi wake but achikwanisa kuita friend nemukadzi wekufacebook saka vakadzi vakazvibata izvezvo kaizvo zvinotozonetsa kuexplaina kuti nini murume wako andidana naye ona this and that saka the best way don't be friends nevarume vevanhu zvokuti munosvika pakutaura nyaya nekudidi iye murume wake paakatotudzwa like makadatomubvunza murume madheza ndakatororwa ndakamunzwa kuti ashanda aroorwa chichi akatofara congratulation iye paakatororwa akatotudzwa kuti aroora takatofara takaita sei takatosei netomusikana zvitodzi handisiri nokutanga watanga kushambadza pafacebook pane mumwe futi waakatomboshambadza asiri inini yeah just stay away from kuti ndine murume ende ndine murume ndakatororwa zvinotodadisawo kutoti murume wangu akati nanotondiramba nhasi zvichatoshamisa nzuhure wacho apo ndisina kudanana naye ya iwo vane murume wako chiita zvekutaura nemurume wako ngachiita best friend yako chisera nevarume vevamwe ava kuita nyaya nevarume vevanhu ava vanhu vakadzi vacho havasi kuzvida ona wasweregwa pafacebook nhasi uchitaurirwa nyaya yekuzodana nemurume womunhu iyoyo inini nemurume wakatimbotaura kubva chero paakaroora chero izvezvi mameseji anditongori naye ega ndeyenoizi yaitika kandapizota newazi chaitai kana zvokuzi ndakamusendera vhidhiyo akaona pastatus kuti ndakamusendera
haana kana chokwadi chekuti ndiri kudanana nemurume wake mukadzi uyu. Chokwadi chaakuti naane chokwadi chaada kumira nacho chai marwadzisire wakazomuita mameseji aandisendera ayaya ndo zvanyanya kumurwadza. Marwadzisire kuti murume wakandiudza kuti uri mvura iwe haunaki ndo zvamugwadza ubva kuti murume wedu asi murume wako izvozvo zvinhu zvakamurwadza izvo. Ini taura chokwadi ndakapindura zvinhu ndichirwadza kuti munhu angandise pafacebook chokwadi murume wake haana mvura hatina nyaya dzekuzosvika kuudzana kuti mukadzi wake anobuda mvura ndikutoita izvi because angati mumutsiurei ndikati unozobvisa here zvangu achiposa zvikanzi mutsiurei kana kuda tikakutsiura kudai akazoona kuti takutsiura wachadi achabvisa zvinhu zvaanga achiisa kuningi izvi ndichataura naye kumangwana futi because akatsamwa akabatikana. ndakutongomunzwira hangu tsitsi because munhu ari pregnant ndanga ndisitozviziva tozozvitaura pafacebook pati ndiri pregnant ndakagonekwa ndakutongomunzwira dzangu tsitsi noti nhumbu ndoiziva pamwe inhumbu ikutokonzera kuti vanetsane nemurume patina ndidanane nemurume wake ndinopika nemwana wangu andidanane nemurume wake ini ndine murume kana ndafunga zvokuita zvechihure handiiti nemunhu wandinoziva ndiri kuno ndingaite chikomba chiri kuSouth Africa ini ndiri kuno kuMozambique kuti zviitei. Right, saka ndichakudzivisa ndichamuonesa zvinotozvoda iwo pachako tonyatsa kumuconvinza chaizvo chaizvo tiona ka handidanani zvandaitaurawo uchitoyoshowawo remotsi nekukumbira regerero ndaingotaurawo semataura kungoita wozoita ochimudza mangwana chokuti zvinyatsa kudi anyamibva akati amunani noti kana kuchita nenhumbu panonetsa manje munhu anotobatikana nenhumbu akasvika pakutodonha nhumbu achingoti ndizvo zviri kuitika ipo pasina kana nekuti iye wacho anenge azopuwa hama dzemurume wacho nhamba ndakavaudza chokwadi akandithreaten akati ada kuenda kun'anga ini handisi kutya kuti ende kun'anga but ndakutongotyira hangu nhumbu kun'anga handitye n'anga ndinoziva kuti kuna mwari ndiwo wandinonamata akati adaenda kun'anga kunondiuraya but mushonga wabati pasina kutaura kweshungu kunongori kutaura kweshungu munhu anoenda kun'anga anoudza munhu here kutaura kweshungu kutaura kweshungu hangu sisimeli dai ndichidanana naye dandatokuudza chokwadi muzongondimira tongunyepa but handidanane nemurume wake. Alright, saka ndokubata mangwana ndataura naye zvakare ndichikupa feedback kwai kudi. Alright, maita basa. Alright, sharp. Right, ndozve zvimwe zvezvinhu zviri kuitika izvi kuti kune vanhu vari kudanana kana vamwe vari kuclaima handizivi ndingati chii vari kuti kune vamwe vari kudanana amene izvo zvamaona apa izvo zvizvi zvoti umwe ari kutodana nemurume wangu moti zvakazodai zvikadai handichimaona ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika saka musikana uyu ari kubatikana achauya mangwana she will come tomorrow achakutsanangurai mangwana naiye ichamuedha vongopedzerana vachitaura navega zvakanaka so that nyaya icho ipere because kwazvakuenda kwacho zvinomira zvakanaka musikana uyu ona chitaura naiko zvino mukadzi uyu kumba kwake hakuna kutomira mushe kumba kwake hakuna kutomira kubva ndofunga anofanira kuseni na6 o'clock ndikatomusamura chokwadi unganifonera 6 naiwe ndakavata nechando chiri kwechi achitochema tikasimeri kumba imba yangu yaparara andimaona tikambomaneja kuita calm down mbijana but ndichizoenda kune sisi vamwe vachava vakagumbuka zvisingatoiti saka tangoiswerera nyaya tichabatanidza zvemangwana because hapana kumira mushigamirai pane imwe here mirai ndimbotsvaga kambe zvondonetsa kaini whatsapp yangu neichitoda nhingikiri inenge ichitoda sekretary noimaneja because zvimwe ndozojamba ndozozvifunga tapedza pano kuti gara zviya right. Guys, mangwana Saturday tinenge tiri kwaambassador masaturday tinenge tiri takainvitwa kwaambassador ve-SA kujozuko so vanoda kuenda vanoda kuwanikwa vari part and parcel of that munhu ari kuorganize that ari kubhadharisa chii anzi mari 380 iyoyo conference iriko asi ameno kuri kunzi kune zvinhu zvakawanda zvichaitwa anzi kunenge kuna chii is it minister of home affairs minister of home affairs I think anenge ariko mangwana ikoko kwacho Saturday achitaura I don't know so I think we will get to ask him answers questions about my papers vanhu muno mu-SA and what not chatobvunza isi vana sisimeri tinenge tiripo andi takaitwa ma-VVIP tinenge tiripo plus tiri ma-guest speaker ini nazuva uyu zuva hapana tinenge tiri ikoko saka tichange tichitogona kutibvunza kuti zvakamira sei zviri kufamba sei and then
tozozviona mangwana toona kuti tingataveko tozokupai answer kuti what is going on. So those who want to go kuJoburg kuBeachwood Hotel Joburg. So ini semunhu ari kure even ndichitanga na8 handizogone traffic nekure wakadaro handizogone kumuka ndichimuka na5 ndichienda kune chando ichi. Saka ndovatirako anyway, ndovatirako ikoko mangwana. One of the diaries actually booked a room koto ikoko. Thank you very much. Hanzi kanyiwe, can we get the story pakatangira nyaya yacho ichauya mangwana. Hanzi tinosvikeiswa mugomba kumba amuiswe mugomba kumba shelter amuiswe mugomba kumba zvitomboitwe zvine maofficials kaishi hapana kana home affairs nomboya kuzotora vanhu. Aiwa kumuwanzira angu handiti ndizvo zvaanoitwa here, kungomuwanzira angu kuwanzira mufana wangu kuti ziva hapana handiti kumuwanzira chete. Saka tichida kunzwa nyaya yemapermits iyo and what not. Saka tinenge tiriko naye yanga wangu paside yanga wangu ndomutemba kuti pachirungu apano ndikavhira pachirungu apane kachindikavhira zuva achindikavhira nechikoputi ndizovabvunza zvakati zivabvunza nechirungu zvakati zivabvunza chekuchirungu pakati ndichikomutuma ndonyora makweshens angu ndibvunza achibvunza animona ipapo manje paBeachwood Hotel. Saka tinenge tiri papo tichi anzikuba baba vemotikari. Yes, hey guys, baba vemotikari makusena nditi Shelton akati kuna baba vagoya mangwana uya chiyangu akati baba vagoya mangwana ndigovaudza kuti zvinofamba sei. Baba vayabva vafonera Shelton zvikanzi inda uno achadi kuipindura nyaya iyi pano chinda kwawakaripota inopedzwa ikoko ndi Shelton uyo ari kupindura babava achidaro. Shelton chiyangwa mbva ndamunyorerawo kasi message ndobva ndayanza kumunyora baba yabva vanofanira achiti zvandaitona Shelton chiyangwa kwanzi zuva rozati tichitotamba nemufana wedu kutamba. Saka Shelton ndikabva ndamunyorera baba yanifonera achiti simende zvandaitona nechiyangwa uya ndikati apa muinbox mangu manga vapindawo mameseji hobho evanhu vekuport Elizabeth maanonymous achitaura kuti iyi nyaya iyi hapana kwainoenda what ndibva tanga kupiwa mafaira aShelton. Ini ndakangotora mafaira aya ndikaforwarda akadaro kuna Shelton kuti ndimutedza kuti ndazviziva zvinoitika kuport Elizabeth. Ndobva ndangomuforwardira handiti haana kuresponda handiti akazoti ndamunyorera zintsamba rera ndopakati ndakabva ndamuti iyi nyaya chega kuibata chisenda nayo nyaya ishi because mashoko awataura ndamanzwa ekuti auye kwatiri isusu takangotiwo tikukurespektawo protocol yekuti tiye kuzokuudzawo kuti tizokuudzawo kuti tikokuudzawo sekuti ndimi varidzi veforamu ikoko kuti aiwa nyaya yakambi kune nyaya yakadai but mapinduro awaita zvadzai watodza kuti wangogara usingadi kuvabatsira unepa wakatsika ende waitoinyepa chikoro chakavhugwa kuna chikoro chakavhugwa soda kuti nyepera iwewe. Anyway, no problem. Ndobva ndabata mai vaya mai vaya tataura zvakatonaka namai vaya havana mbonditira rafu havana mbodii ubva ndataura vakandipa mascreenshots ese budhi vaya vakanga vayawo nenyaya yemotikari pane pavanga vasinawo kutaurawo zvinhu zvacho imi munoziva madhayari zinondisa pataiti nokuti mukauya nenyaya yenyu muri one side imwe side risipo muno zvimwe zvinhu zvamunojamba zvokuti nyatsotonga nyaya sezvairi munotipa zvamunenge muchida kuti tinzwe isusu animaona munotipa zvamunenge muchida kuti isusu tifambe nesaidi renyu. Kana mauya kwatiri nenyaya dzenyu please uyai nenyaya yakakwana kuti mangwana ndisanyari nokuti ndakuinda kuzotaura nani namai vaya handiti mai vaya vakundudzawo imwe nyaya urimwe saidiwo vakutondiburitsira machatsi vakutondiburitsira mavhi11 ini ndo zvakaitika zvikanzi but at least inobva tataka kuitaura zvikanzi ko zvinova katondiripota kupi ndikati no don't worry uko hamuchaindi kwana Shelton uku toipedza toga nyaya. Saka takazoita 3-way call inini nemunin'ina uya naNzvadzi tiri 3 tikaitaura nyaya iyi handiti tikaita way forward yekuti Friday Monday nemuse Monday vachapiwa ime mwari but amai ava manje havana salary havana payslip vanoita zvokutengesa. Saka tikawirana kuti okay imi michitengesai bhekichi
motikari kana matengesa bheki motikari handichika uku kumuchingi mabhadhara even nemadhemuniki mabhadhara balance inenge yasara iyoyo panokotenga motikari moclear iso kozaito chikwere chichikutondiomerawo handichidi chitori pamashoulders pangu apa handisi kutombochida handimaona but as it is right now ndiri munhu anotengesawo mabhero ndiri munhu ane bhizinesi rangu randinaro handimaona saka ndozvane ndichitodiyo munodza kana uchienda kumuchimuka uchienda kubhizinesi rako unongozoti kuchauya maclients mangani kunogona kuuya 1 kana 2 kana kusauya client zvachose so kuti ndivaudze kuti mari ndovapa kuswera mangwani panonetsa because pakazoita maclients anenge auya kuswera mangwani ndavati kuswera mangwani panobva patanga hondo kunzi muri kunyepa vakataura zvinhu zvandakanzwisisawo zvangu handimaona so takazowirirana kuti vari kupiwa mimari nemande but mota tikati mota ngaichitengeswa handika bhuku remota ranga rinanzvadzai tikati alright the trust and everything because I recorded everything chipai mai ava bhuku tivaone kutengesa motikari because haitengeseki pasina traffic register saka bhudha yai vakaenda vakanosiya traffic register nezuro kune mukadzi saka mota is back on the market handitika back on the market yakutengeswa ikangowanawo bhaya haitenga because pakatomboya vabha chida kuitenga but hanzvadzai vai vanga varambawo nebhuku saka nayo vakati hatengi mota isina bhuku mai vai ndivanga kutozonudza kuti vabvunzei kuti hapana mboya here mamakastoma aida kutenga motikari ishi handiti ndikabva tichiuya ine bhuku ichingotenga novhana pai mari yenyu hanzvadzi vakaramba nebhuku vanhu vai vakati hatengi mota isina bhuku ndo pakaitika era ipapo so tingadii vakapiwa mari yavo same time saka ndo zvatamirira kuti tione kuti pamande pacho mari yacho vakapiwa imwe mota iri kutengeswa mota yangotengwa vopiwa balance yavo yasara then voseparate amicably but Shelton akabva atondibuda mustaira chiyangu haino kuti musha uchimaona hako malife wakatondibuda mustaira because zvinhu zveinde zveukiribidi zvoga zvoga hamuna justice yamunoita muri vanhu vemishikishiki chete ndozvamunoita but anyway tichazama kufamba nevedu pano ende hasi yoga pane imwe hanzvadzi yedu panapa padiaries iri pakapa apa yakanga yauyawo neimwe nyaya yekambani hombe handichatauri zita rekambani because nyaya yacho tichiri kumboisova so mangwana tiri kuexpecta first payment because tetapindira kana sisimeli first payment yakanzi mangwana because imari yakati rebei handichimaona saka first payment yakanzi tomorrow saka ndakamirira kuti mangwana acho ndipiwe first payment ndisvitsa hanzvadzi chazoitaura kana mari yacho chinge yabuda yese ndeimwe kambani so saka hatidi izvozvo guys musabire vanhu mari dzavo hatidi izvozvo because tinozongouya kana takuuya hazvizonakidzi takuaprocha makambani vambotanga vachitondipindura afu baba vacho CEO vacho kutoti mukundithiretenai here ndikati baba inandisimbokuthiretenai ndikokuudzai zvokuti bhizinesi ramuri kurana here rinosara radonai bhizinesi renyu itai zvinhu nemazvo tishande zvakanaka ipai munhu mari yake hamutengeseri vanhu mhepo ipai munhu mari yake saka mushure mekunge vabaya ndano vachibvunza vashandi vavo vamwe vachibvunza nai munoziva ndiani kanombonzisimeri vapaita musikana akati muvazivirepi chichichi asi maita something choda kuexposa ndakwana vadzoka vazodzikama kuti ngataure zvakanaka ngati manga mama muchida mbonditi 1111 but anyway takazotaura saka ndikaitimbombira tondanzvadzi yeda mangwana ndevamwe wavo handitika but nhai ndida kumbochibvunza vana hanzvadzi dzangu mose imi saka kana musisimeli kana makatovaona itori monyafu haya nai monyafu haya nai kana mauya muchiti muri kuda kuti tisovhe nyaya dzenyu tizame kudzisovha nyaya dzenyu idzi musangoya makarembedza maoko munoya neairtime because vanhu venyaya vanenge vachida kufonegwa neairtime havadi kufonegwa nemuromo chete vanoda kufonegwa neairtime saka namazoya nenyaya dzenyu dzidzi mune zvakaita abuyo wokucape town wanezura nakambonetsa angu yakazvisira airtime yake akati ndifonerei muone nyaya yangu yakamira kadai ende yanga iri mari yakawanda tikadi akaisa airtime yake tikangofonawo same time tikangoigadzirisa same time pakaitawo vamwe ava vanhasi ava ava ndivanhasika ifeedback ava ndivanhasi ava vedriving school ndevanhasi ava ndevenhasi ava vanhu vazara vari kuda nhamba dzasabhina vanhu vazara varuda nhamba dzasabhina ndichakupai guys mbomirai ndichakusenderai nhamba dzacho ndichakupai ava ndevanhasi ava handimaona vedriving school vanga kwete driving school vezvitunha vanga meno kwai inonzi mirai
asi ndikataura sitaka iye munhu wacho azobvuma kubhadhara tingazokanganisa kambani yake. Pane imwe funeral pala iri paCape Town apa vakanga vabhadhariswa 16,000 vakabhadhara 10,000 vabhadhara 10,000 vakazowana kuti aiwa girlfriend yake yanga ine polisi anga kakavha munhu iyeye. Saka vakati kune munhu yaya muZimbabwe ndichitipa mari yaya because hazvichaiti kuti uite basa chibvisa yemadays awangu atanga kuita paperwork ndobva munhu yabvisa 2,000. Saka imwe yanga kuramba kubuda. Saka vanga vane 5 months vachinetsana. Saka tahoipindirawo ndazoipindirana asi taipindirawo nhasi. Saka pakanzi mari iri kubuda imwe mari iri kubuda nemandi. Saka ndozvatamirira kutiona kuti mandi vari kupiwawo yava ndivanhasi ava uya nhasi anzva vana hanzvadzi ndivana hanzvadzi voga voga ndivana hanzvadzi voga voga vari kuya. Saka zvichange zvichiitika nezvokuti kana mauya mudero nonywa fone go uyaiwo neairtime yakona kuti simeni ndine nyaya yangu kune munhu akazondibvara mari $1,000 akazodai namba dzake idzi. Saka kana vandipa namba dzake dzimwe namba dzechitaugwa dzinenge dziri kuZimbabwe handichimaona. Saka ndinofona neairtime ipi naye wedwe ndofona nei handisi kuti netsana ndasinangobudza ichokwadi ndofona nei kuZimbabwe ndifanira nditenga airtime yangu ndifonere vanhu veindobva ndatukwa kuti rimwe rinotokushaudhaka ndobva ndatovati ndakupfeka bhutsi ndatokwira bp kukaka umwe anokuteererawo umwe anotokushaudha machances kaya kuzama handiti. Ngatiitei zvinhu zviri fair guys, ngatiitei zvinhu zviri fair because vamwe vacho iko zvinochapota ndichisa kuna Sabina apota achikubatsirai. Vamwe vacho kune dzimwe nyaya dzimwe zvekuti kwai munoda munhingi uyatisa nemari yenyu ningi adla mari ndichapota ndisora dzimwe ndoti Sabina iyi nyaya imbofamba ambovavhundusira ikoko vanoona mupuwe mari dzenyu kuti zvakaipawo kuti vanhu vabigwe zveshuwa handimaona. Asiwo inini airtime kuno kuti yongo munongozvidza tiri South Africa tese you know how it is. I don't have to tell you munongoziva zvazviri handimaona munongoziva zvazviri. John kariwe zvokubhadharwa munesinganangu kuti ndibhadharwe such but airtime iyoyo inenge chingori important kubhadharwa aiwa ndisingadi kubhadharwa but airtime iyoyo ingori zvayo important kuti at least ndisazomirira kuti nditi munhu panenge ave online ndozowana kumubata anditoona because pane ndichiti asana mubata ivo vanhu vacho vanenge varipota vanenge vachingobvunza each and every time kuti mamubata mavapapi vachingofona ndopesa ndasingasadai iri mafoni kuti aiwa kana ndamubata ndichakupa feedback maigara ungofonera every hour asi ndamubata because sitauya online. Kana ndine airtime yangu ndotofona direct totopedza magame acho ipapo masports totopedza ipapo masports andimoona totopedza masports acho ipapo. Saka ndangoti ndidaridze chikamu tongo vanhu ndofunga vanga vasingazivi vanga chingofunga kuti simeliwo vanogara vane airtime yakazara mufoni. Saka ndazongoti ndipagadzirise ipapo kuti vanhu mudi mungozivawo kuti aiwa kana wauya neka airtime kacho paside kekuti tiwane kufonera munhu uyu zvinhu zveshe zvigadziriswe handitika zvinenge zvida kugadziriswa. Kana zvagadziriswa kana zvarambawo kana zvabudirirawo handiti maona tichingoenda takadaro. So guys mwarara zviripo tobatana mangwana tiripo paJoseph tobatana mangwana tichita zvedu live yedu aiwa live totoita because tichigoitei chokuita panenge pasina saka tichiita yedu live. Saka tobatana mangwana guys morara bo handitika good night and bless you.